Hey people, shitty cigars. Hey, hey, hey. What a boy, people. Hey. Nasi kuno kuri kutonhora guys, zviri sei? Kuno kuri kutonhora. Ndingamboti kwanaya kwangu chitonhora nezuro pakwanaya. Nasi kuri kutonhora. Feels like ndofunga kuti tiri muna June. Asi tiri muna May. Kwachando chotanga muna May. Tona ine manga yedu tinotse mukatikati, yes. Hey, hey, hey. Linda Jams, uri sei? Yuta Mukudzei. Oh, ndine brother inonzi Mukudzei. Uri sei? Tendai Chirinda, how you? Brother, ndiye brother yangu inonzi Mukudzei. Come to think of it, ndiye ganesa rekuti reshona mumba medu. Anonzi Mukudzei, ndiye second from last. Anyarara so. Iri sei Sunday yenyu guys? Nhasi handauzoenda kukereke. Alright, peace and blessings unto you. See John, thank you. Lucia Sari Manor. Shayla Madziwanzira uri sei? Yaisei svondo. Maenda kusvondo here guys. Caroline Mandea, Trisha Nebvu Madzitiro, how you? Rombi Chirango uenda kumurira sasa. Variko vari kuona bhora. Belinda Marowa, how are you? Hakuna. No, ndazoona paFacebook pavo vanga vane service, so I knew definitely kuti there is no church kunhirini kwavoko. Ona manje. Vanzotoona kuprofitiwa. Ngerenge Alpheus Visi, Belinda Zaintorum, Zivi Jenny uri sei? How are you? How are you? Hanzi naAshby Matsvai Matunhu kuri sei zviri sei. But pandamuka kana ndatomuka Washa ngaenda kwake, Muku angaendawo kwake. Ndaona achiita online vanhu vekwana Profit Feed. Asi kana vavhura ndichaenda zvangu. Handiregi kuinda. I will go in the name of Jesus. Ndinangomo Faith Mutsambiwa, Ashley Mutsa. Naimi, kunetwork yangu inomboonereka kudai yendava. Why lingera sir? Ndaisa link. Ndashda kuti guys pandoisa link ka munhu unongofollowa link, wafollowa link wobaya kusvika dii wabuda pachibox. So I was like getting some messages from people achiti you only talk to the people vanogona vachipinda imomomo, you don't even want to add us. I'm like no, but ndinoisa link right now. Ndoisa link, if you just click the link ukabuda kuseri
then ndinokuedha. Add here ndinoita nayo yemalive stream yangu yakasiyana nefacebook aid yekuti munhu unongoona kabhox wotopinda imomo. You have to follow the link wopinda mubox. It's not like kuti ndesingade kutoedha munhu. No, it's not even like that. Then I think vanoti vakapinda, then maybe sandaona kuseri kuti apinda anobva adonha kuti atodropa. So ipo pandizokwanisa kuedha box nyingi wadrop. So ndombomira mubox wacho kuti ndikuone zviapiye kunoko, unless pamwe wapinda ukadonha sina kukuona. So yeah, zvana ndikuda kungotaura kuti ndikaisa link iri ndo link randichitaura iri both kuYouTube nekuFacebook ndo link ratinoshandisa kuti munhu upinde mubox. It's not like kuti ndesingadi kupisa mwana manje. Saka ndakatoipuwa message yokunzi haudi kuti edha unongotaura nevanotaura navo everyday. I'm like what? Ndinotoisa link paFacebook kuti iyo kana nepaYouTube hada kupinda ndaapinde. Hatiiti zvoni no kachitaura manjinji everyday it means kuti ndiyega ndofanira kupinda. It's not like that. And maybe vamwe vanogona kushandisa link live stream yezuro. It doesn't work like that. Link create a link each and every day. So link repa live stream yega yega ndo rinoshanda for that live stream. Ranezuro richatoshandi zvatovharana. Ndozoona umwe manje after live stream called after 5 hours a live stream munhu anobva atanga kuti add me then ozondisendera message aundipindure say live inenge yatopera. So there's literally no way I can. Oh my goodness. Oh yeah. Hello. Hey, how are you? Good, and you? Where is my husband? Your husband is always busy. No, you told me that you're gonna bring my husband. Where is he? Tomorrow, but yesterday he was here. Yeah, yesterday he was there, but then he didn't come on live stream. You were supposed to bring me my hubby. No? You were busy. Yes. Okay. Oh, otherwise, how was Ramadan? Ramadan is fine. Huh? Ramadan is okay. Are you done with the fasting? No. Huh? No, but it's left only 2 weeks. Or you're finishing on Wednesday? Yeah, Wednesday. But left only 2 weeks. For what? It's left only 2 weeks to finish. Is it my network or your network? Raphael Mishi. My sister. Hey, how are you, Raphael? I'm good, and you, sister Muriseko? Did you born Muri, Raphael? Kuribo. Kuriseku, Zimbabwe. Kuribo. Imukuriseku, South Africa. South Africa, Ribo, sister. Chando, Chitba, Cape Town. Madi? Ati Chando, Cape Town, Jatanga. Even kuna uku kuri kutonhora. Serious? I think today. Oh, but nothing. Nasitosora ndakapfeka masocks. Ndoda kutofana kutoprepare kuti tikatanga tamanga tichazvifambisa sei. Rumbidzai nemhara ndozvandataura kuti I can't add you uchiti add me like this. Is different from zvokuti add me paFacebook. Follow this link iri. That's how I do my live streams.
Zvakasiyana nemaitiro anoita Facebook. You have to click this link, then follow instructions. After following the instructions, I will see you behind kunoku, then ndokuedha. Add like zvaunoti ukati add me, I can't add you like that. Unofanira kubaya this link. Munhu anongopinda anongopinda hazvirambidzwi. So unobaya that link, wabaya link iroro, then unopinda mubox. So that's how I do my live streams. It's different from normal Facebook. Yokuti ukati add me munhu obva kuedha. Anyway, Hassani, how is our in-law? Your in-law How is our is good. Really? Really? And the girlfriend, is she okay? She's fine. What? Why did you laugh? Why did you laugh? Are you having issues? Yes, I'm happy. You are happy? Yes. Really? Really? But you look sad. I'm look sad. Yes. Yeah, because I'm fasting, that's why I look sad. Huh? Because I'm fasting, that's why I'm look sad. So if you're fasting, you have to look sad. Yeah, because yeah. Why? Because this time it's not this time when we are fasting, we don't have to fighting, we don't have to happy too much. You see, we just relax and You don't pray. have what? To fighting and happy too much, only pray. You don't have to fight. I didn't hear you. Akiri, you say I look sad. Yeah, that's why I say I'm fasting. That's why, because I'm not eating. So I'm asking you, if you're does it mean that you have to look sad if you're fasting? Or you're Yes, sad because you're no, hungry? no, me, I'm always like this. You're always looking sad. Yes, but not always. Sometimes. So after Ramadan, are you gonna visit your girlfriend in Zimbabwe? Yes, after Ramadan, I'm gonna visit my girlfriend. Really? Really? Okay. Please inbox me when you come to Zimbabwe and bring that chipenda. Is it chipenda? Chipenda, which one? You forget. I don't know how to explain it. Nami nechimalaweni Zambia rinonzi chii nechimalaweni. But this other thing. Is it chipenga or chipenda? Penda. The big African attire material, you know, the ones you give to your mothers and then they wrap like this. Yeah. Is chipenda? No, it's not chipenda. It's what? You're talking about for, I think it's for about a traditional. What? I say, which one you're talking about? The traditional one. Or traditional one? Okay, you want it? Yeah, what's the name of that cloth? Is it chipenda or chapanda? No, yeah, chipenda is Malawi language also, but not Malawi. No, it's called chitenge. Chitenge. Yes,
I meant Okay. Chitenge. No. Oh, okay. You want Thanks, Chitenge? yeah, so sweet. Okay. Yeah, You want what? Chitenge or Okay. Chitenge. Okay. Only that material one. Eh? Chitenge. How many Yeah, meter is you it want? from Malawi, bro? Yes, we call Huh? Chitenge. Yes, Chitenge. Chitenge. Yeah, Chitenge. Oh my God. Nyarazo, yeah, Nyarazo, she know. Do you know that I once had a boyfriend from Malawi? Okay. Yes. He used to All say, right. oh, I want to buy you Chitenge. So I want buy Chitenge for you. Yes. Now the issue was that he was too small. Like he was Okay. very, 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 very short. Thin. Very, He didn't very. want to eat at all. He hated food with the passion. So I wondered Yeah. if he was gonna be so I let him at least not like short and very. Ah, John Cole! John Cole, how are you? Is it my phone ringing? Oh, Is it the one? and some people are just too much. The person is seeing me live right now, but the person is busy calling me. Why are people jealous, Hassani? No, Hassani, come back. Oh my God, this person, I'm gonna block you. Why did you call me while this I'm telling Hassani about my, imaginary boyfriend? John Cowley, John Cowley, John Cowley, John Cowley, uyapano. Umuzwa, John Cowley anithola i-accent. Hey, sir. I wonder, John Cowley uri mukhaladi kana kuti uri muchivo? Hayi, ndinoda kunyatsohwisiseni because ganda rako rinoita kunge uri mukhaladi, then at the end of the day unoita kunge usiri mukhaladi but accent yako inoita kunge yeku-UK. Handinyatsokuhwisisa John Cowley. John Cowley aiwa chimbotango ndi love you too but uri mukhaladi here kana kuti uri muchii? Da kunyatsohwisisa but ndofarira kuti zvone hauvhaire manje. See, now ndasara ndega ndichiekera. Ndasara ndega ndichitaura panapa nekuda kwako. Oh yeah, that makes sense though. Vanoti kunge munhu asingavhaire zvako in general. Hasina mbokuona but unoita kunge munhu asingavhaire pandine chingokuonawo hangu chaunoita. Patience Chinyanga, how many times do I have to explain to you kuti baya link iro randiri kuiri, this link ribaye riri mucomment section, then ndokuti upinde palive stream. Handikwanisi kukuedha ukanyora kuti add me. Waona manje, baya link iri ndambokuudza kumusoro kuti baya link iri wongofollowa zvese zviripo uchingoaccepta uchingofollowa kusvika zvaita. Kuna kuseri hakuna munhu right now, saka handikwanisi kukuedha. Unofanira kutoenda kumaguest uku wobva waita mic on, cam on, kana usingade wongobvisa, then that's how we aid you here. Handikwanisi kukuedha ukanyora kuti add me. And on top of that ndisina kutarisarira ganda kuti excuse me, uyu ndomuedha uyu handimuedhi. Hanzi napati D, pati haunombopinda here iwewe, pati B Douglas haunombva wambopinda here iwe. Why is it kuti zita rako rinoita kunge common kana ndikuma-comment section? Unongofollowa link iroro uchiaccepta. It's okay, Peshi Chinyanga, follow this link. Unotobuda ritori easy kuekera. Unoita ngana reFacebook kwachida naye vedu Hasani uya pano shamwari ndomurevera nhema yeni kusvika zvanyatsonaka.
Yapa nehaisani. Uyo munhu angachifona ndibodi kurara nemajesu kristu kudai ndoda kukubloka wafonierei ndiri palife iwe wabhurusa shiri yangu panapo. Guys, can you imagine? Ne? Pure, pure, pure. Yes. Maybe some. Did you say? Did you Response. say? Oh, asante kuvingaika. Iri kutiwai. Tiwai zvorevei. Naye chimbotsanangurirai vanhu kuti pamuri kupinda muri kubaya chii. Zvokumaya palengero wakatumira pamacoment section unokubaya rakakutumira kune browser somewhere wobva wangoti end broadcast. But amenoti ya network yangu here oro ijealous ratoitika. Ini munhu akuona kutoti nyaya yepera mhosva ari kumbera sei. Nai ndiri pakati pelive stream nautoti WhatsApp ko. Jesu no guys, you can't do that. Ngodaira Nai WhatsApp zvoita here koya nai tupa pressure. live. Ngodaira WhatsApp koya tupa live. Handimbodaviri anondiona ndiri palive. Ndotoriwo busy right now. Like nditori seriously. Arudada ndiani manje? Arudada ndiani? Handibhodadeni. Nega ndiri pabasa ndinganzi ndiri kudada. Handiri kushanda. Nega uri kushanda ka but unongodairawo to make it more live. Zvichimboitirwei riri sei basa? Basa rebhonda akatoneta zvangu inini ndichazobika. But inini ndidrope ndidzoke futi inini mombosara muchitaura nevanhu mega muchingotaura nyaya. Nditaura nani kwetiri kuchera. Kunonzi kutiziwa. Pakaipa. Sara ndichibwereketa ndega. Ndobwereketa nani? Ndiani kwada kubwereketa nini? Hapana. Paivapo tsuro negudo. Zvino manje gudo akati zoni kuna tsuro. Rega ndimbodhiropa. Ndozokuona pasecond.
Haziva ndizame kuedha mumwe ed. Ko imi mamadonha sei nhaimi? kuti hatakaza kudonha sei chisiwa chitaura tega. Pesi chinyanga. Hi, Shema. Zviri sei? I'm good. What do you say? Usiri kuona linki ka? Ndavharwa nechingezi kashamwari. Ndoona vanhu vachiti pane mumwe uya kutoti ed, like there is another one, Gladys. Iro linki iro. Yeah, I think handisina kunzwa kuti zvone unofanira kufollowa link. Zviri sei? Ndiri boy, nikanjani? Ndiri bo kuri sei? Kuno kuri bo, ameno pauri. Kuno kuri kutonhora. Yo, it's cold. Same nekuno, you can see tiri mumajaketi ka. Muripi? kuona parorema. I'm in Joburg. Ndikuya kutambira. Wasiwa futi woga. Ko wendepi zvekera? Dzoka zvenaiwe. Vanhu vari kudonha sei kuida. Niwe. Ndiri kungosvika ineni vanhu vari kubva vadonha asi ndikutyisa ngeshungu. Umbotyisewo. Hanzi ini leswa wangu. Otherwise tingoti pazoenda kukerekere kana kutoenda kubasa. Inini handiri kubasa but ndiri pakereke online. Pai? Tichingoti amen palive pafacebook live. Waenda kupeji rani nhasi saka. Ndatenga chibage chigaiza. Ndatenga chibage ichi chamwari precious. But uku kwacho kwakunhuwa kubvurwa ukona apa kumusoro kwangu chinaka. Hachakagotwa mushe. Nyazochikonora ka wachisa hauna nzungu. Anachi? Nzungu. Nzungu ichakagochwa. Unotokonora samupleti kaubvatora nzungu. Nzungu dzakakangwa. Dzakakangwa. Ndozvavafake muchidya manje izvozvo muri padeti. Ita sei? What is she precious? Ndakakuti yakawapiwa mufesi wako naprofetori ngatimbodya iwe shamwayo. But it's very funny kana uchidyisa mbembe chibage chakagochwa. Hey. Uri kuvadzikisira mbembe yadii. Unoona uziva. Congratulations. What?
ngati wakati unozvida congratulations ndakuda kuenda live yangu ndimbozorora nhasi Waenda Sunday kucheche here. Haunozoenda kwaFred? Why? unenge wachita online Usaka Fred angari online. Usaka wapinda chechi online. ndazowacha Mbowalizoni zvekuchechi tsve. musikana webasa atiza Tiza? Achinde. andizivi boyfriend Asi achadzoka hake. handitozivi because angoti nyabva ngondikuenda ndikumbare but it's funny though andi ndikuenda kumbare ndikati kumbare unokuziva here zvikanzi ndokuziva ausoda kuti ndikuperekedza zvanzaiwa ndokuziva 7 p.m. ndikati transport inozogona kunetsa 7 p.m. munhu akuna ndikati iwe chati auda kukiya gate guys saka uri kupi foni yakuderwa nemurume foni yaderwa nemusoro anzi hello tikati kondo kundotana ningi hange ichibreka ndindateta follow up ndafona futi kechi2 kechi3 kechi4 ndati ko iwewe ndobvunga bvasonzi iwewe uchidira foni ndikati ko kupi watiri kubuda uchina kumbare makuseni ndokumbare iri kwauri uku anzi aiwa ndikati saka uripi handiri kuwestigate kunani ini kubva zvo ndakatanga kuziva izvozvika toziva kuti iwewe une hama dziri kubudiriro nepaGreenville area 8 saka kuwestigate kunani handina baba mukuru vangu ndangoti kune uyu mwana wamaina wangu akatitsvagira kuti ndamufona ndikamutenzera messages ndikasha bhoti nazvo ndizvokuzonzwa accountable munhu abuda achinaenda kumbare ndakuzonzwa murume ndiyarudara nevoice so whatever akazonzi abata pamuviri kana kuti azota sei now we all know kuti there is a base somewhere where I'm not so sure inini anditi Westgate kune base kuWestgate kune base ririko asi ukona mumwe musi so ndakatotora video audzaidrama rakaitika muso ndakatora video iyoyo yemavhiri iyeyo ndasingatoenda kunotora video iyoyo actually ini ndogara zvematripods nemawipesi pandiobuda in case ndikaona munhu andoda kutora video ndinoita sei ndongotora toenda ndikanzi munhu ari kwakati ari kumboti glenara akamboti akunyatsa kuva kupi munhu uyu kuda ndemufeso wazoonekwa nhasi tese tisipo but ngatichocho tikuperekedze sezvo usingakuzivi kunoku because kwainzi angapuwa madirections kunzi unokwirira kuna 4th ukwirira kuna 4th ikoko wozouya ndokugarira tadipa ndikati ini handichi ndokuperekedza tikusiye kwanhu wako kana kuti aipapaita ndakatengerwa foni kubva akatanga ichinzi statement ndakatengerwa foni namukoma wamai mukoma wamai vanogara ndikati pabudirire here pauyu apa ndozvakataura kubva vekutanga pabudirire nepauyu hazvinetsi patobuda dai kuona kuti kuenda kumbari ndokusiya kusaidi kopi 10 of yokubudiriro kana kuti dai ndokusiya ikoko kubudiriro todii toenda uko imi mazuva aita achifamba narastamani rastamani choona manje rastamani ndomusuwa guys akanzi saka apa tiri kuenda kupi ndikati bozoya kuti zvikanzi sistren tarai zvinoita glenara kana kuti glenloni kana kuti chii takapinda mutaundi tikati chifonyera munhu uyu titaure naye isusu tinyatsohwa kuti munhu wacho ari papi tiinde paari takandobuda kuglenloni tigoinda tikati tatopedza harare yatopera asi atonyatsokutaura kuti munhu wakada kuona ari papi ndobvaiwati nikirikini ndinoda kuenda kumesina kundoota zvangu saka ndinofanira kukasa kusvika kana kama time dzaenda todii iwe wati wada kuenda kumesina tasvika paikati sa arikuya because angambotisi vane mota munhu wacho ari kuya kuzotora kuzomupa foni atika mota yachakaita sei tikuti tizive tainda paitamira 20 minutes tingodi
tingoinda kati chega timire kuno kupesira uko kudhuze nekumba wati hotel kune mazitira makuru kuya because yangu 10 off kati 10 off atizivi ukuramba kuti titaure nemunhu wacho saka tisi kuti unoda kuti tisei panapa apa tiri mudombo matava mudondo matoto because tadarika mungiri nzimba dzose saka mutava mudondo izvozvo chingotsvaga munhu wako tamira paya tati chirega ndikatoti kuna wewe noziva kuti chirai ndo ine munhu wanoita zvemavhiri chirega ndoita zvekutora vhidhiyo ipapo munhu uyauya kudanga ati nangambodi kuonekwa ndobva tadii paya tadzoka tamire tigomira mvura yangu yaitaonaya takangomira chete munhu wacho haasi kumbofona sei kumbokuita follow up kuti azive kuti warasika yakakuti unomboita kurasika atotitsamura tose tatafoma nje tamudhurirwa mai mwana achatodi kutaura nesu makatokanganisa kamazheti pane munhu anombourambidza kuti mukomana tamira pepe kati iwe ini ndamvuna kati wati munin'ina wamai vako kanzi ndikati apa pavari kuya kuzoonekirana ndiani saka ari kuya kuzotipa kuti vane mota dzisi kuya apa kusvika dzidarikira saka ngavachitiudza kuti vane mota yakaita sei kurona kuti tesei tirambe takangomira pano zvikanzi aiwa vazotuma mwana wavo saka mukoma ndo vari kuya indigaya futi 1+1=70 asi kubalanza ndikasvika mukomama wokutaura ava vari kubva nedivi ripi zvikanzi vangoti pa10 off zvikanzi vamwe vabata tinavo zvikanzi iwe ma10 off ari panapo nemazavanga pane 1 2 3 saka which one hanzi handizivi abuda amira pepe saka alright unomuziva here ndakatonyatsoona kuti I think pane zveti kuda kurongwa but ati iwe unomuziva here murume wari kufanira kuya kuzokutora zvaandimuzivi inyu ndati no vakatibatsira kutsvaga munhu uya ndamufonera ndikati naimi ndomburovhunza munoziva hama yenyuyo iri kugreenron here kana kuti ukire because kunoka tasvika kugreenron tanzi kugreenron kuya kunanzi kune munin'ina wamai hanzi kune moto ndazvokuenda kumesina but now takuzwa tanzi havasisiri vari kuuya mumwe munhu mukomana mwana wavo vari kuuya mukomana uyo hatisi kumuona futi iye ati hanzi handimuzivi mukomana uyu ona manje tikati inangu shamwari zvandakuita kana uzochionana muchaonana then mumwe murume atati naye ndobva ati ndipe nhamba dzemunhu iye ndimufonere izvo pamwe murume wika achitiona but aitoapiya zvokutoti handisi kuda kuonekwa kuti ndini so bamurume afona because ma10 of ese airehwa unzi 10 of takainda ma10 of iwayo guys handikunyeverai tasvika pepe murume akati ndipe ndifone inini nefoni yangu ndobva afona zvikanzi papi kanzi 10 of ndio zvakataura mukanzi which 10 of because this zvikanzi yekumashure zvikanzi watiudzi kuti yekumashure because tamirapo 30 minutes sikayongwari kuti ndo panandiri patati papasina murume wanzwa ndopaita ndopaanga ari iye tikanzi aiwa zveiwa utiteeri kuti waiya 30 minutes ende tapa neimwe next 10 of either uri kuye kumberi yacho yekupesa zvikanzi ndopandiri hobho bandatomunza ngati wangu nandikunyepera ino yarari kana iwe wafunga ako ekumadhira ako hazvirambidzwe kana iwe wangoona kuti pamwe wo wakuda kunoita zvinhu zvako zvekuikira hapana munhu anokurambidza but enda uchiziva kuti iwewo kana wakuda kuenda ikokoka usati vanhu vomba konyanya kufanira kuti ini ndindosara ndine bhedhi nekunzi vanhu vanenge vachiti ari kumba kwana Sharon uipabata ipapo because iwewo ukatsikwa nemota iwe uri kupi uri kuGlenlord uchavaudza here kuti wakangoenda kumufesi wako kuti unoti hanzi ndandatumwa naSharon oro zvinonzi ndandatumwa naSharon because uri kutsvaga munhu wekuita sei wekunenedzera at the end of the day ini varume handivazivi handitika varume veveka kuda murume womunhu ngokuti vanogona kunetsa nekoko okukandirwa pashi I don't know so the first thing chandinoita ndinongofonera yakatsvaga kuti vanhu vabva vaziva even nemumpaka wokuti inini munhu handisi ndinaye right now zvakawanda zvinoitika munogona kuti utsaona achibva ikoko ini ndindoita responsibility yake manje kwete iye nemunhu wake wanenge ashanyirana munhu wake vachinakidzana ikoko vachinakirana ndiwo ngavarapisana ikoko kana asungowo nepolisi vanobudisana mujeri kwete kuti izvoni inini zita rangu reropinda pakati bvadatongopona ndichipedza udero ndikati saka mati iwo bvadatongobvunza zvakange kati sikeiwo uri kuuya uri kudzoka here kana kuti hauchadi kudzoka ndiyo ndaziva kuti iwe hauchadi kudzoka ndodii kuti tichizive kuti what's the next step because at the end of the day iwe ungati makuseni wabuda uchienda kumbari but izvozvizvo wakuchikomba chako
chikomba chirambidzwe chakanakisa zikamboiti saka chikupai masanda yaya kuti muite munonakisa nakoko asi chakanakisa zvingaiti nai ungarambidza munhu une nyama yemibhudhimi indine nyama saka hapana paningambobata munhu kuye kuti iwe usainda kunoti nyama dzako dzinakirwe kumunhu wako weekend munhu unoinda but zvokuzondovata ikokoko ini handinei nazvo ende zvekuti une vanhu vako ini handinei nazvo but munhu taura chokwadi chete kuti ndikuenda kwakati pane kuti nhasi unondirevera nhema kuti ndine hama iri kueastgate mangwana unondirevera nhema kuti une hama yekusakaton apa idzedzi ngoti nhema dzaunenge uchivharavhara kaidzi saka ipapapo ini ndine magame iwana nemadangu kubuda pachena kwagara kwakunaka kuti zoni inini honaika inini ndine mufesi wangu wandoda kuenda unoona mufesi wangu ndoda unoona kuti mimi mundiende nemi makuonei pamwe hazviiti ende zvautaura kuti angononga ari murume womunhu futi kachokanonge chiri chokwadi nokuti why is it mufesi anenge achihwanda asingade kubuda pachena apa ini nhasi ndanzi ndikuenda kumbare ndoda kunotenga zvemukati zvozvandiudza zvanzi ndoda kunotenga zvemukati ndobva abuda ndobva inda ndikati mumbare unonozvona wadi kuenda kana kwamupedza nhamo ndikati dangu wadaka ndaikuperekedzako kwamupedza nhamo but maybe Tuesday kwete nhasi ndakaneta akandoda kuenda nhasi izvo ane appointment yawo yavanga varonga nechikomba chake ichocho saka because mangwana zvekuzonzi munhu utanga kuti pu obva atanga kuda kunenedzera vanhu baba pedu imazi because munhu unenge une munhu wake bhudhi yekera imi handikunyembera anenge akuti zoni ndimukudzeye kana ndiwashika ndinoshi imi munhu ngaailomo aiwa nganopfirira ikoko inzanzo dzangu ndizodoada kana vemwana sana ngubva nangokudza chi akanza ndikati ndo zviri kunoku mbobva ngoziva kuti nhasi unitinoyi ndo zvavadecide kukoma ini ndaita follow up akangondiudza kuti hanzi ndikati saka wadi kungotaura kuti ndo kwandazofunga undovata pane ungondinyanarira ini ndichingofunga kuti ukuya togona kutozogona kuvata takavhara madhoo chifunga kuti uri kudzoka kana ndaichatoziva states kuti asi munhu waye warashika kana ndotonitsvaga kupolisi kana kusazitara kupolisi ndichiti munhu wabuda achinena mumbari saka ini ndi munhu ndikumushayiwa ndobva kuno pamwe ndichanoripota papolisi yedu ndobva po ndinonoripota futi kupolisi yekumbari nondozvandiudza kuti kuenda kumbari saka mukaonawo munhu wedu uzotibata vanhamba idzi ndinoona kuita polisi ikaripoti wodanzirwa paredhiyo pachiziviso saka hana kudzoka hana ende kana atongoendoke zveshuwa kana ada kutongoendowo haisi kana issue hapana unoziva kuti vasikana haukwakwanisi kubatirira musikana kuti yekeraka inogona handiti mbatya dzake asiya kumba ikoko dzose hopo but at the end of the day zvandikuta ndezvokuti munhu ndaataura chokwadi even akazodzoka menoti decision yandichazita ndeyechi I don't know aiwa musikana muhombe plus yanga yari Sunday ka anogona kuuya kana Monday kuseni anodawo ka time hatisi tikuwirirana zvakasimba why not communicating kuti inini pandachikudza edu kuenda mumbari ndasingaendewo mumbari oro else wochiti ndaenda kumbari but ndazosangana nehama yangu ndasangana nehama yangu kana usikadi kutaura nemufesi wangu sangana nehama yangu saka zvazoitika zvoti vana vamukuru ava vatiti haudere kumbonoona kumba wovata ikoko at least irewo nhema dzakadao uchinipa update rather than to ignore me hapane malevel ekutya akasiyana ekuti zoni ndikada kuti ndibude musaga panapa ndinotozobuda zvachose alright nyangwa akatya kundovata kwaenda ikoko usiku handitichitya kuti pamwe kumbari hakuzivi what if dai anga arashika mutaundi kana kuti ikoko kwaanga ati ndoenda ndega chichaizoitika the good thing ndekuti zoni mazivisa hama dzake one of hama dzake kuti ndo zviri kuitika vari kuziziva kuti munhu asati adzoka the best way ndekuzoudza futi hama dzake kuti aiwa munhu iyoyo nhasi anoita sei haana kudzoka then kaimimi mageza maoko kuti chi aiwa whatever zvinoitika kwaari nenyaya yemusikanzwa kana kuti commitment otherwise munhu wadawo pamwe munhu anemufesa amuprovince wadaurora zvinoitika because haungarambidzi munhu ndo ndikutaura izvezvo but ndikutaura fact ndikutaura ndeyekuti muno muharare anything can happen mwana anogona kufuma akanzi akachekwa akakandwa munjanji but nyaya inogona kuya kwandiri mapurisa kuti zvoni iwo ndiwo munhu wangu watori responsibility yemwana wayo hama dzake nevabereki vanoti isu tikuziva kuti munhu iye ari kumba kwenyu unzisa but you have informed ka one of hama dzacho
I wonder but ndatodzudza because inini hama dzacho dzese dzati hatitozivi vanhu vari kuwestgate. Even last time pakamboti Glenlon hakuna hama yake iri kuGlenlon, meaning kuti pane zvinhu two, either mufesi wake and or hamina kuti zvi zvakaitika. What I don't understand, kana aitsvaga murume uyu asi asati ambomuona zvaifamba sei, nhamba akadziona sei, zvikazodii. No idea. Nezvivindi zvake zvaagaya kuti anoda kunovata kumufesi. Hanzi makamutora kupi munhu? Hanzi Makamutora kupi? Makamuemploya achibva kupi? kumutora kupi? Paakatanga kuti agare nemi imimi, makamamutora kubva kupi? Akabva kumusha kwabvuka. Zvakaita nezvekuti inini mama wangu munin'ina wavo handiti ane mwana wakazvara iye mukomana, saka ndiye anogara kwabvuka kumasvingo. Saka mazuva ndaitsvaga munhu anotibatsira muna December, saka vakasangana mama wangu nani nemwana. Saka ndototi cousin brother yangu, vamene kuti ndo zvazvinoitwa here izvozvo, kuti cousin brother mwana munin'ina wamama wangu mufesi. Ndobva watotanga kutaura chichivati mama mutsvagireni musikana wekusaidhi ikokoko. Ndobva watoti don't wani chadii ndikanzwawo vasikana ndichadii ndichakuudzai. Ndobva atozofonera mama achoti ndakaona munhu anoda basa, chiudzai sister shere kuti ndaona munhu anoda basa munzwisa. Ndo zvakaitika apa. Ndobva totanga zvese ibva takomunicata. Ndobva munhu atokwidzwa bhazi ndobva auya. Meaning kuti munhu uyu inini cousin yangu anotomuziva zvekudero nepamba pavo zvese, because cousin yake futi koko kamene kuti zvemasendraini uyu akazorora wakomana uyu. Saka madhirama ese inangwa nawo kama nayo kudero, kama wangu hune mukomana uyu ndondiye mwana wamunin'ina wani mai vangu. Vamwe vana mapegs anenge achinda ukokoko. Aiwa, we are not that inemere. But ndandasingamuzivi ndakatozongomutsvagirwo pandakatozoudzwa relationship ndikati bo. Kana zvadaro zvakanaka, you are on the safe card because wazivisa hama dzacho ka1 wehama dzacho nakuti chi munhu aenda kwakati achizona aenda kwakati asati adzoka. Saka which means it's out of your hands. Yeah, in a different angle. Ndeipo the flow. Zviri sei? Abo. In a different angle. Shero munhu ana makore mangani? 20. So by law munhu akura ka. Munhu mukuru. Saka ndichambotaka kubvunza iwewe first. Imi pamakasainira neagreement yenyu makambogara pasi makataura 1-to-1 on things you expect to include a little bit of personal life? Ndakataura zvese achitori ikoko because taita alliance necousin yangu. Ndichotaura everiko as well. No, it doesn't work. Boys kutaura phone, it's easy. I think I might be wrong. Iwe wafanga kutaura naye as one. In terms of my boyfriends here. Yes. Kuti mira unzo engo yangu. Wife une two stages wafanga kutaura naye. One wataura naye is her employer. And zvauri expect ne kwaari nezvabati pamwe parame is. Then pamwe pacho handiri kuona kuti musikana yangofana neutsobva inoziva kuti eventually achaita mukomana. Ndisi kukunzwai ndibude ndidzoke. Kudzirai ndibude ndidzoke. I think ifoni yavo. Yeah, I think vanenge vachifanira kungotaura robva pakutanga from word go kuti pane marules anofanira kuteedzerwa. Marules epamapana vakambira so. Kutaura kwacho kune two stage. One, Shera aifanga kutaura as an employer and achitaura to an employee kuti this is what I expect from you and ndoda zvinhu zvanga zvakadaiso. Then the other one inenge yakubata a little bit of kuti social life kuti iwe it's obvious uri musikana and uchazonyengwawo here and there and it's obvious I expect you kuti maybe during my off days ako unovhaya unoita zvaunolava.
as long uchidzoka panapa musi wanoti kana iri Sunday uchienda Friday ndichikuda Monday makuseni, I want you Monday makuseni. Whatever you do, it's none of my business. So panapa uri kuona pakato cross mapath kuti Shero akanodropa munhu ari kunoona mukomana. That means you, how do you expect you uri kugraftika ungateti boss wako anongodropa uchiona musikana wako? Azvinyazobuda. Sando zvakaita Shero, but she didn't see it that way. But apa yakaitika akadeceivwa. Handizii kuti foni yako reshero, yes, pane noise kuitika, but only kana wauya iwewe. Because ini ndandisi kuchatombonzwa anything. Yeah, pane ka noise kari kuitika, but only iwewe kana waripo. But uri kundinzwa right now. Hapana kuona TV in the next room here. Imbobuda futa ameno device. Guys, my TV. Imbobuda ameno device yako. Dada ku address iwewe ngomeni. Address me please. Yeah, sana kuti iwe waifanga kutaura naye pane two roles awafanga kuplaya iwewe. One waitaura naye is her employer and womuudza zvaunoda kuti aunoexpecta from her zvichienda chichi. Then wozotaura naye as a sister kuti musikana and eventually achaita mukomana and womunzwa kuti mukomana hakuna kupa, but I don't want to get involved and ndifanga kuno kudropa kana kudini because tatokrosa mapath, because ukangoziva mukakrosa mapath ekuti wakuziva musikana wabosi wako kuna respect inopera this and that. Ndo zvakaitika kwauri kuti iwe pakanomudropa paungosika kuzviridha kuti pamwe unodropa musikana kumukomana wake wakatokrosa that boundary. You are not responsible for zvaanoita ega. Anton, saka yes, I understand. Inini the flow ndiri kukunzwa Shero pari kuapiyaka pane interference iri kuitika amene kufoni yake saka ndo zvanachara kuti maybe Shero didn't see it kuti to a certain point zvavafanira kuti kana baba vangu achisenza kuchibuku, it doesn't mean kuti chibuku is responsible for my life. No. Chibuku munhu aifanira kundiona ndauya pagedhi ndapinda ndagrafta ndaenda. So musikana paanobuda is no longer responsibility yaShero, and it was a bit wrong queen for hama dzake because watocreate a situation for musikana. That's invasion of privacy too. As much yes, she was doing it in a good way, but also I wouldn't want to employer wanga anofonera hama dzangu achiti fidza tamudropa kwakati hazviiti. That's invasion of privacy. Yeah, but you see pane ma-indications aunogona kuona. Ma-indications already akatotangira kubva mumba. Ma-indications achona ndokutaura ndekuti zoni munhu akataura kuti ari unoona hama yake kwakati. But I get that point. When Shero was supposed to talk to her on a personal level as a woman. If they had that type of conversation before, could you listen? I don't mind you having a boyfriend because it's your right to have one, but I don't want to get involved personally. So that means musikana aita confident. Boss vangu don't respect that I can go out and wait our commander this and that, but she must have been involved in it. So I think pakaleka that because the issue haina kuaddresswa pekutanga, saka waingotya kuti boss vangu afanga kuzama game angu. Yeah, but magame afanga akatozikanwa kubva pakutanga because remember ma locations akataurwa from Mumbare to the other side already indication yekutaura rizoni munhu asikuda kuzikanwa zvaari kuita. Eka ndo zvandinotaura kuti if they had my conversation one-on-one as women, she wasn't going to let Shero get involved. But Shero aifuzati ari kuperekedza munhu uchi kuhama, but asikazivi iri kunzi hama haisi hama iyi iboyfriend. Uri kunzwisisa.
In other words, Pamashiro, I'd protect well-being. No, it's not a responsibility. She didn't. Boyfriend. Either way, it's not a responsibility to see an employee. It's a courtesy, but sometimes don't get involved with your employees. It makes things complicated. Wababati. That's correct. Akandibvunza mukuziva here kana kuti musi wamunobuda muchaenda nedirection yekokoko hawo. Saka ndakangomubvira tisi ndikati alright, mina musi wandinofunga kuti pamwe toenda nekutaundi todii togona kusiya padhuze. Okay. Ndobva tasvika pamazita ndopanga kuti Glenara neuyu ndopakazonzi futi nabayiwe chamwari Glenara oro Glenron kana kuti chii tikaenda kuGlenron kwekwe pakazoti ari muGlenron ndopakatanga futi kuti Glenara. So now ingazive mutaundi macho anogona kunge pamwe ari kusati kunyatsoziva kuti ari kufamba sei. Yeah, Saka. Yeah, no, I understand those, but I think Taura naye first is a woman to woman. Eventually, get a woman. Once I get, I'm not responsible. Two, I don't want to be part of it. One way back. Then three, you often was one that when I get on my 2 minutes, I do the connection. Ndaimubvunza ndikati ngovanhu veuku kunozwa zvese because isusu wakati unozwa vanhu vekubudiriro nevanhu vekupi nevanhu veku saka vekugrain something nekugrain something vazobva kupi. Ndipo ndikabvunza uyu hama yangu ini kuti iwe ndadiwe munhu kune uyu anondanzi ndozwa vanhu vari kugrain munovazivawo here vamazivi vakati hativazivi. But truthfully speaking, yekuti zoni inini kana ndikakuudza something else then ndaona kuti maya zvashanda shamudi, I have to find another way yekuti zoni nditaure ndikuudze ndikavhe manyepa ndenda pekutanga. Ndosaka zviri more important yekuti zoni kana ari munhu wekuti zoni wamuemploya kuti akubatsire mumba, you have to lay the rules kubva pakutanga. Aiwa mutemo uri pano ndikudayiwo zuva rako reoff izuva rakati handine newe unoita yaunoda unoita. Guys, off neyapuwa Sunday zuva rese haunene zvokuti endepi hazvinei nezvezvo. But then let's say unodzoka manheru kana by 7 munhu hakuna izvozvizvi i9 o'clock dzeusiku inini man not supposed to be worried. No, ipapo uri right share, but zvinhu zvamakataura here kuti iwe wakamuudza here kuti shamwari even ukaona kuti wakunonoka let me know. Ndatomuudza nhasi ndikatoti but watomuudza situation yaitika, wamuudza situation yatoitika already. You're supposed to tomuudza before so that anogara ane confidence newe. Exactly. I should let them know in advance. It's different from reacting after. Ofu unoenda makuseni senda unachaunoita unoenda ndakada problem nazvo unoenda kwama dzako. You can tell me kuti pamwe nomamira kuti uda kuenda kupika uda kuti ndikuperekedzewo those days pakatanga ndinongokusiya kana usikazive panhu pachoni ndodii ndokusiya kana usikapazive. That's it. Handinei nazvo kuti uzazora chite the whole day then iwo wodzoka mazuva rovira manheruwo. Takashitaura izvizvizvo nhasi futi ndikatomuti hold on. Wakamuti unodzoka manheru you manage to continue kuti in case you run late please inform me because I'm worried. Ndikatomuudza futi kuti kana wangoona kuti pamwe you are not happy here unongondiudza kuti inini zvangu ndafunga kuenda hapana munhu anorambidzwa ndosei kuenda. You are not answering my question. Uri kuwedzera kunge aiwa iwe uri kutaura zvokuti being happy pabasa endi kumutika wakamuudza here kuti in case wanonoka same day. Sorry, taura anapanza ndikuti zvamukutaura zvezvokuti maboyfriends toteni zvoga but zvokuti off wati zvese takazvitaura even nekuti foni
kana pane issue anofonawo zvakare zvakataura nhasi akubuda ndikatomuti nekumbari kwauda kuenda uka ndiri worried panyaya dzetransport uchazofamba sei kana wadzasvika kuma6 please call me ndizive kuti uriipi then kana washaya usatransport kana utoita sei haana kanambokommunicata ukaenda kumurume wake alright ndozvandada kunzwisisa izvozvo nhasi ndatomukohomedza unogona uri wariti une munhu ari kutobika izvozvi ari kutobikira kufesi izvozvi kutaura watoita imi muri varume guys zvokubikira kufesi hazvina basa inyaya yeko ndokoti vaifanirwa kugara vese pasi wolaya down marules both from employee to employer to employee then sister to sister antoibata yeah, but anyway ava hapana kana kwauchamuwana manheru ano kana asati auya the only way ndekungomirira mangwana makuseni then you lay your rules saka ndoita sei tomboti haana kudzoka zvinhu zvake ndoita sei nazvo hai mbomira don't rush mira you worry too much because handizi kuti aripi you worry too much iye atori kumurume wake guys pamwe ari kutoronga zvondoziva kuzotora mbatya mangwana kuti hama sister ndandagaya kuti chii ndandagaya kuti ndiende kumurume handiti saka iwoyo don't worry at least wainforma 1 year hama dzavo handizvo wainforma 1 year hama dzavo already iye haazvizive kuti watomupinza panyaya yekuti zoni atove witness yekuzviziva saka iwewe don't worry about it musiyaide zvaanoita munomusikana otherwise mangwana makuseni inenge iri mande unogona kumuona achiuya kumba iri mande mangwana makuseni which means you don't have anything to worry about it angoya iri mande which means Sunday yes aispenda and aona kuti aispenda zveshuwa aispenda zveshuwa basa pata mwana wasinambokwana chifuti anzi aispenda zveshuwa handiti Sunday yake Sunday yese ndeyake kusvika midnight handizvo precious iwe kutaura yeze men kwete yeze vakadzi uzoda kutaurisa kuti hanzezekere no it's both sides ndiri kutry kurizina kuti izvo ndaina ndiri inini I need my freedom yekuti izvo I work from Monday to Friday Monday to Sunday to Saturday which means Sunday ndozuva rimwe chete 1 ranenge ndinaro nokuti zoni ndine freelance zvana midnight Sunday yese ka ko Sunday yese ringe isvika nguwai my working hours amakaagreea ndechi is it Sunday day here kana kuti Sunday achizotanga basa mangwana makuseni Monday kubva makuseni hapana chaanoita zvake aiwa you're not answering the question off wake unotanga lawyer kubva makuseni hapana chaanoita kusvika adzoka kuma6 or 7 hapana chaanoita so after 7 anotanga kusenza here normally ndinowanza kuti inini ndosuka zvisina kubika maweekends ndowanza kungobika ndirini hatibhomusungirire zvekudero saka zvirati Monday ndoyanotanga kwandiri hapasi straightforward it's either not straightforward right mine ndipa explain here zvakafanira kuti iwewo uri married ka normally wakambozvinotsaida kuti madhamu vanoda kubika paweekend pavanenge vasiri kuenda kubasa Saturday neSunday kazhinji vanoda kuzvibikira vega even musikana aripo so that's what I'm talking about kuti even Saturday chaiyo anenge aripo zvake but haana chaanomboita anongotsvara makuseni nekuti duty but zvokubika zuva rese towanzozvibikira tega that's the same thing neSunday food but okay ndo parinonatsoda kubika
what's the point here? But it has to be specific to the board for starter. Uri off Sunday from Panoptica Sunday, which is either midnight a Saturday or Makuseni a Sunday, Kushika Monday morning, or if not, Kushika 7 or 8 Manero, which means anything after that, so it has to be strictly specific. This Sunday, you can come by 7 or 8. After that, yeah, because of a little bit of work. Next one and those and Chaita. That don't make mistakes. I thought a little bit of straightforward. Karwa, the next one. Do you mean you want to fire this one? I didn't say that, but I better garanti forever. Shero, what the next one? Which means in your mind already. No, numbers one than that is only. I didn't say that, but I better garanti forever. Dai wataura kuti izvoni aiwa paanodzoka ndichataura naye nomudza maruzi wayo. Precious. I will keep saying the next one I will amend my mistakes. Why don't you groom that one? Why don't you groom that one to be a person? No pressure for don't do money kids. The flow. The next one. I think in Pandira this one quite a bit things complicated because Hamadas will inform Kufamba Kwagi. It's right overboard in my own thinking. No, out of worry. Yes, it's out of worry, but we are Muskanagzo question. Then the next thing I think I could kutaura shero jimejin. Question manjega. We prohibit, we suggest kuti ngasa question. We just suggest kuti maya munhu panongouyaka ngangoleya marules kuti aiwa zvakati kana iwo iri Sunday yako chitiudza kuti unoda kuenda Sunday yese here wozodzoka Monday kuseni kana toita sei upa marules kuti zvoni kuda zvikuita ndezvekudaiwo so patenya yese yochasenza panapa mutemo iri pano but iri kuedza kuprotecta iwewe kubva kune makala anditi uprotecta the way yakadai because kune makala kunzoko. That's the talk where Sharon the said I can't from the word start. Why not? But she can still start it now. Since asina kuzvita pekutanga, anditi she has to start right now. Explain kuti no marules ngamira dayo chero chigara pasi perufu inoi. Isusu mutemo ndokudayo isu hatizoda kuzonetswa nehama dzako iwe watsakatika. Saka mutemo ndokuti Sunday yako ndeyako kubva kuseni kana kuti midnight iSunday yako. Asi iwewe Monday tencho expect Monday kana usina kuzodzoka netime yatiri kuda kuti udzoke iwewe. Which means isusu tautongoti paunouya pachona ungopeka zvinhu zvakuita sei woenda. But otherwise hapasiri pekuti zonodzvanyidzira munhu kuti because nyaya yekuti zonungabva waziva kuti vakomana vake kana kuti kupi kana kuti chii ngaende ega usamuperekedza ngaabude pamba aende ega. But if you guys twista zvenyu basic yatatineyo ndeyekuti munhu azobuda nechi pane murume ari kudera foni handiti ndopa pane nyaya yacho chekutanga bananzwa pamati zvonanzi nyaya yata overboard. I don't know hangu kana yange iri overboard because frankly speaking this is Harare and you are hearing many cases ekuti munhu azwangu akapondwa munhu azwangu akaita sei. Inini I fear for my safety as well kuti you don't know kuti chinogona kuitika. Number 2 ndozotya mutemo unogona kundibata inini because kumusha kwavanenge vachiti munhu ana Sharon azoguma abuda kunjanjugo kana kuti akubedbridge how or else ane accident kana kuti ari kwakati sei ndozvandikuzama kutaura kuti izvezvi yes mungangoti overboard
but I think inini hangu I did what was best for me. Your concern to kumanzwisisa, but tungoti kunenge kwangoti one. Let's look at this. Urukusenza kuchibuku iwewe. Andisikunzwa. Meandibane futi ndidzoka andisikunzwa ini. Ayo neinterference iri kuitika chero. Yeah, no, concern Nashiro iri right to a certain level, but kwandiri I think yazoita a little bit overboard because munadaira phone, yes, yeah, unenge uri worried Joshua confess adaira phone, muridzi wefone ari kupi. And saka akashivanga kufona kuti akomuridzi wefone ari kupi ndimudaira phone ari right here munhu muridzi wefone. Only that we anoresponda achiti kudini. Because of course anokwanisa aita involved in an accident. Yodairwa ve-emergency wema-ambulance kanti wherever. Yandienda kunzwa manje. Wakunzwa. Uthi chief lo. Ndachitiko pamwataura kuti taita overboard. Pane two sides aripo panamba kuti as much you look concerned and which is very correct and right. But also concern yacho yazoita overboard because wakazotrapiwa in the circle yema-movements ake. Antoine. Saka pakutrepa pawakatrepa ndepekuti iweyo wakabhilivhiswa kuti uri kunoonetswa chi but zvakazoita kati atowechi muface iwe ndobva wati on the good side rako rehumanity obva wati kandiinform hama dzacho kuti munhu handisi kunzwisisa zviri kuitika panapa and but also that means you're getting more people get involved in the whole thing so iye achatovhiringidzwa kusaidi anonovhiringidzwa kuti iwe chii chiri kuitika then the next thing akutya bhosi wake anenge agutya iwewe imimi muri tuma akutokutya achagona kutaura newe zvakanaka mukomana anenge akutya kuexposwa indakunzwisisa ndezvipi zvirinane kuti unotaura kuti waenda kumbare kuya but wodecide kuti wakundovata kumukomana wako or whoever wauri kuenda kwaari kokoko but at least lie uchiti ndaenda kwamai yangu yakati handisi kudzoka isusuwo kuno kuti agonovata takangomirira usiku hwese tisingazi kuti warashika here kwati waita sei. Yes, I still agree newe papo but ndovananitaura papa kuti I still agree with you and but that was the conversation yamaifanwa kutaura from the musi wakatanga kusvika kuti listen iko zvinoda kutaura newe as a sister than as your employer iwe ukazoita chikomana chawafarirawo chichi une right kunomuona but aiwa tiringotaura musikana eventually achata mukomana so you want to get involved in relationship yake sawafangataura naye zvanataura as a sister womunzwa kuti hashamani ukaita mukomana kwazvinapindi pazoita ndewaridzikozape kuti ndiye wandidavirisa instead yokuansa foni yake apa murume yekuti adavire foni noona manje saka indikati elo munhu ukanganzi amitisiwa anenge asina mitisiwa mumapedu number 2 akona chinomwana ikoko angasi kumba kwedu angadecide kuenda nemurume yeye waenda naye akazonga anzi munhu wakamitiswa ari kwarare hanomitiswa pano amene ikoko kwainda ikokoko ona manje so better for me to be safe than to be sorry my mwana ameno maconcern ako ne-angle yakati atikutomboicrusha tiri kuinzwisisa but I think a different angle of probably the way you were meant to deal naye according to my thinking. It doesn't mean that my thinking are right and the way you've dealt it is totally wrong. No, you are it according to what the situation maonero ako nezvaunoziva. And also, mind you, that's according to the situation. And also, like, you have to know the way maybe is totally different from background that muno mzimu according to Zimbabwe zvipanguva yachoni utedzero mutemo what chese nezvimwe zvekuti you are not supposed to be too strict kumunhu definitely, but then at the end of the day ipa munhu kuti angarika kusunukuka kake but manje time ameno achazoziva kuti vamwe anyanya kusununguka here kana kuti wangofunga kuti ndakuita zvandoda here. I have no idea, but then at the end of the day if she gets pregnant tobva taziva kuti ndekupi kana akasvika kusangana nazvaanosangana nazvo ikokokoko
ndizvozvo nyange akasasangana nazvo ndizvozvo but changa chingafanira kungoita munhu kungoinforma I'm no longer coming back nhasi ndichaya kuti mangwana or after 2 days or I'm not coming back at all ndasenda nemurume wakati musi uno wakati ndiri kuGlendon kune hama dzangu mwana wambuya wati zvakati azviya nhasi woti ndiri kuestigate saka iwe unoita sei pakadero wanzwa nhasi zvekuti ndiri kuestigate for the first time unodii one munhu i20 years hanzi ndati kekutanga munhu wati ane 20 years handiti but zvekuti 20 years doesn't mean kuti you're not supposed to communicate aiwa handisandapedza chero munhu ane 20 years uyu handiti ukaona munhu achikunzvenga achikudza information yakasiyana siyana munhu autoredza kutaura kuti haasida kutomboti zvinhu zvaari kuita zvizivikanwe saka munhu uyu kana asida kuti zvinhu zvaari kuda kuti zviitwe zvizivikanwe iwe uri tomunetsa panyaya uda kuti utsvage zvaari kuita unonge uchitomunetsa munhu iyeye nekuti iye anokonzerwa kuti Sunday off yake hawo iwe wepressure ndikumunetsa hawo kana ndichiti ini ndiri worried kuti pamwe warashika saka ndamunetsa sei nekuva consent kuti ari safe here kana kuti asi safe ndamunetsa sei ipapo ndida kuziva kuti ari safe here unaira phone zvichireva kuti haasuda disturbance ka aiwa iwe precious kutozvitora zviri very wrong ukagara muno muzimu iwe ukazodzoka kusiri iko kwakaurika wouya nemunhu wotora kuti munhu kumusha iwewe munhu uya haatozivi kuti kuna 4th ndekupa makeswe hapazivi iwewo responsibility vanhu vese ari kumusha anoziva kuti iwewe ndiori kugorana naPeter wazonzwa kuti Peter abuda akapondwa kana kuti kuchimanimani ukokoko vanhu vese vachati iwewo Peter ndiwakati iwewo precious Shero alright Yeah, the flow rega ndimutsanangure Shero situation yaari kupinda situation mina ndichange ndapedza point yangu ndapedza mapoints angu mina ndichange ndapedza iwewo hati kuti hanzi uri kuita consent kaneye kuti uri munomu muzimu iwewe waderoka mwana wabuda kuchimanimani unoziva kuti vanhu vose vari kumusha vanenge vachiti isu mwana akabva kuno achinda kuHarare kunani kuna Peter kuna Precious ndo kwaakanga achigara saka isati usi kuti wakazobuda ava kuchimanimani sei mwana wedu vanhu vanotanga kutoblema iwe vachiti unoziva zvawakaita nemwana wedu Shero uri right but chimira ipapo is the same thing yokuti baba wako anobva kumusha kuzumba marambapfungo unoemploywa kuchibuku vakashayika vari muHarare does it mean hama dzenyu chanetsa nevanhu vechibuku no handisi kunzwa haya ari kuti hanzi zoni iwe uchisenza muchibuku ukashayikira muchibuku iwewe does it mean kuti hama dzako iwo dzinonetsana navanhu kuchibuku imimi makutora ine wrong context chibuku versus kugara nemunhu wekunzi kuri kugara namaid is totally different guys musada kuda kuzama kuti philosophy nepsychology dzisipo vanhu vangambozi vakagara nemunhu chibomirai you cannot say chibuku mira the flow you cannot say chibuku versus kuti watora hama yakana kuti munhu waugara naye munhu iyeye hadi kunyeberana zvemwari chaizvo takunyatsota zvebasis paground vanhu hama dzemunhu iyeye dzinouya dzoblema iwewe the flow kuti mwana wedu akachigara newe zvokuti chibuku ikambani namunoti ikambani kani wakutora munhu wagara naye kublema hatisi kuti hawambofoka kublema handi kungoblema kokutsvaga kungotsvaga I can't find the right word or whatever, but the reality is you can't be responsible for 24/7. Munhu ane mafungiro ake and ane mafungiro ake anokwanisa kuti kublema hatisi kuramba kuti unoblemewa handi kune vasingafunga it's obvious vanokublema handi but if you look deep down handi munhu chaiye akura ane mafungiro ake anokwanisa even kukutiza pamba iwe unaye unoita musikadzi kodzoka asi concern achero yes of course hatisi kutomboiramba kana but tiri kutiko as much as ari kuda kushikidzirwa kunzi vanhu anozokublema ka yes anokublema but reality anenge anyatsoziva kuti iwe wambofa ukagadha munhu 24/7 hazviiti
Nachida umpa an example iri practical yandakapindana nayo iri worse than yaari kutaura yekuti zoni mumzi wangu vakahaya musikana webasa. Inini usually ndoenda kubasa 3 months on ndodzoka kumba ndoita 2 weeks ndiri kumba. Saka zvaitika ndezvekuti zoni musikana webasa uyu anga akupota kuita sei akuwirana nezvikomana muarea anditi mumzi vanenge vari kusouth inini ndiri kubasa iye anenge ari ega pamba. Andasipo zvinezvi ndakunzwa the floor taura mapoints ako ndidzoka. Akataura ndapedza. Ora ndasingachanzwe chinhu. Alright, zvakaitika ndezvokuti zoni ndapo inini pamba pane mezi dzaitika ozaisusu tiri vanhu vechikomana tinoti tikamwati yedu tikabuda tinenge tichingona tichinzwa zvakasiyana siyana. Then ndozonzwa kuti maya musikana uyu aipota achiunza vakomana mumba. Handiti inini ndapo musikana obva apota achiti zoni amaya kuunza vakomana mumba kuchaita because chi festival yamomuziya iri paposto. Ma-off days ake oita sei obuda oenda kwaanoenda kusvika paextend akatazoti amaya mwanasikana ngatidaiwo so mutemo mumba munomu ngaudai iwewe sunday yako ndeyako iwe ukabuda sunday chero ukaspenda sunday yako yese woenda asi mande kuseni unongori panapa but mande kuseni ndikasakuona panapa ka I consider that kuti chi iwewe hauchaita sei hauchashanda panapa. Mutemo watakaisa to the extent atakazoziva kuti amaya munhu akangomuvha ega because pane mutemo uripo unomutsikirira kana aita sei akanganisa. But kana iri sunday kuti zoni alright sunday you are free kubva makuseni kusvika manheru ka you don't do anything enda kwaunoenda handiti anoenda kwaanoenda because even hama dzake dzotoziva kuti sunday i-off day yake handiti munhu akazadzoka sunday iyoyo odzoka monday kuseni it's no problem. Then akazodzoka monday after 10 aiwa apa pane problem takuti mbogara pasi tombotaura. Yeah, I think our approaches are different, but there's a thing kuburitsa outcome yekuti tinoseparate ma working hours ne social life yemunhu ari kukushandira, and at the same time tisingade kuramba tichingoinforma hama dzemunhu kuti azoita so it's kwandiri it's too much invading of kuudza vamwe privacy life yemunhu life yemunhu. Imimi kwamuri no mukutasa neengo yechirume isu ndikuta neengo yechidzimai yekuti iwe unenge wanyeberwa ka7 wochibvunza kuti ina muna consent because munhu uyu from the word God achisata tombokwira bhazi tatakangoudzwa kuti kune hama dziri kubudiriro neku8 chete ozongotanga kuti from like 3 weeks after one ndine hama iri kuGlenlon nhasi ndakuwestgate iwe uri munhu wechikadzi ka you get consent kuti aiwa panapa ka this is not what I was told even mukati invading what zvamukutaura izvezvo but real life ka munhu wechikadzi you get consent kuti iwe nhasi wakuzoti hanzi kuGlenlon manhasi mangwana wakuti hanzi ndazosangana bamukuru vacho wasigo you have to call hama wobvunza kuti munoziva hama here dziri kwakati what atizivi chichinoita. Maybe kungoti exposure ye life. If it was me, maybe because kwandiri maybe age kuti ndaka expose wao. You suppose kumudonza baside kuti Shamari kwatiri kuenda kuihama here kana kamukomana uchikuseka but kuti kumubvunza the floor tisamukutira takamubvunza takatomubvunza tikatomubvunza zvakutoenda naisero kumusha wanonoka memo kumusha naisero musikana maranda anotozondichallenge imbotere hanzina gogorosi wakatora musikana uyu wakamupa here marules aunofanira kuita wakamuudza kuti anoita off takamuudza zvese tambozvitaura nana the floor takazvitaura zvese hapana chasina kutaura. Saka wane how many months uchigara naye musikana wacho?
tongoti 2 right now. 2 months. Saka pa 2 months tinoziva kuti hateereri. Because 2 months asati amunhu ajairira nevanhu. Okuenda zvese kwakakuintrodusa ndokwaunomubvunza kuti inini ndakaudzwa kuti hama dzako dziri mubudiriro. Idzi dzimwe dzazouya idzi ngavauye vanhu vachona ndichivaona kuitira mangwana. Iye zvinezvi ndakatombokuudza ndikatikana iwe wati vekugrenlon ava huvazivi kuita kudaiwo ngavachiuya like maybe mosangana kana kuti kudhuze nekunongo sezvo usingakuzivi. Akatondimudhurira vanhu munotinakidza nenyaya yekuitira mangwana. Mangwana munoitya serei? Iwo pekazi kuitira mangwana chamwari munhu unobuda achinzi wakati unozonyatsa kudemba kunodemba kunzi polisi yakukuvhurumusa yakukubvunza kuti did you inform the relatives? Not she. No, it's not your right. It's not your right. It's not your right as an employer. Yes, but internet but law. No, chero. Kuzimbabwe hakuna law yakadaro. Mapolisa mira igogorozi vatauri. All right, okay. Aiwa mira igogorozi vambotaura. And that's okay. Vakomana munomboziva chi kana ndatora musikana ininika ngaauye pasi pangu achindiudza zvese zvaarida kuita. Ende kuZimbabwe hakuna mutemo yokunzanzi kunoti kune mutemo kuti is over 18 akuita zvaanoda. But because ini ndamutora kuvabereki vake ndakauya kuzogara naye anofanirwa kungoita mutemo wandinopa vana vangu pamba pangu iye osvika wachiita mutemo iwoyo. Kana taona kuti mutemo wachona haasi kupindirana aiwa hazvinetse. Sero akauya naye akauya kuHarare akaona kuti hachakwanisana naye. The only thing kungomutora back kwete kumutara kuenda kuGlenroad. Kumutora back kunomusiya kumusha kwake. Kana achizobvawo kumusha kwake achiuya kuGlenroad zvakubva kuvabereki vake nokuti munhu wacho anenge asina kuteerera. But is it the first time? That one ndikuinzwisisa ndadangocorrecta Shero a little bit kuti kuZimbabwe handinoti ndinoda kuti because kwandiri based ndaziva kuZimbabwe there are certain things we think it's law but ipolice inodhila nayo pachivanhu instead yokushandisa kuti vanoapply law or kudza kuti zvakafanira zvokutaura Shero zvari kutyira hakuna law inoti kwanzini kana ndina munhu anondisenzera anofanirwa kuinforma hama dzake iye ndo basa rake munhu iyeye. Not inini unless fight emergency. That's not law. Zvakafanira kuti kuZimbabwe vanhu vaibhiva isusu takutaura pakuti real life chaiyo kuti vauya apa vane uniform yaiya vakukugwila kuti shamwari taura kuti munhu wakapesa kumuona rini Shero let's separate misleading inoitwa nemapurisa and we think it's law. But you yes, ndozvitoripo the flow. That's how we are working right now. Ngatitaure kusaziva. That's why you find kuti vasingazivi. I'm not there. Chipira zveshero ibvo mina ndikunzwise where I'm coming from. Zvakafanira kuti now vakadzi kuZimbabwe vakuziva kuti ndinokwanisa kunotora birth certificate ndega ndisina murume handi. But time yatakakura ikazvati takati hazvitomboitike uri kunzwa because vasvika voshaudiwa vobhilivha vofunza kuti ilaw uri panzwise. Yes, munhu akafaka mapolisa akafa ari somewhere vanobvunza kuti anogara kupi then vanhu ipapa vanobvunzwa kunzi makagumiswa kumuona rini and votaura kuti takamugumisa kumuona nezuro akabva akapfeka zvakaita sei but isusu culture yedu ndeyekuti time yandakakura choro mapurisa achingozongobvunza general things vanhu vaitomira muroad as if paitwa crime simply because mupurisa auya pamba. Yes, handivona tineka fear or no fear but real life zvemuno chemo paground the first thing they'll ask kuti alright anonzani pese uku munhu wese wamusendirani mavo mese hama vabereki neinini vakatsvagira including my mother they know kuti Shiro ndiye ari responsible nemwana uyu. Ini ndindo yanchibvunzwa nepolisi ini kuti mwana ari kunzi akabva kumushamisi wakati akauya kuzogara nemachishanda nemi sikai mondiudzai munganegireja mwana kusvika level iro waisaziva stay usina mbeta follow up yekuda kuziva kuti
uripi wakaudza here hama dzake mwana wamushaurwa unozaona zvibvunzwa wakaudza here hama dzake mwana wamushaurwa inzwa zvauri kutaura uri right taura in that context zvenyuka but tautaura zvepamapurisa muzimbabwe unozvibvunzwa aiwa shero usaconfuse zvinhu kubvunzwa nemapurisa ka it's part of the investigation iwe ukangobvunza unongoudza chokwadi saka usatye kubvunza nemapurisa ndozvaunongovaudza kuti aiwa munhu akabva pakapa vane vanhu havadi kubvunzwa that's being negligent. Why wouldn't you know kuti munhu akabuda achindepi achaenda kubvunzwa akabuda achindepi handiti akamuperekedza anozikanwa here mudangoita henyu nharo uri kumikisa zvinhu hatisi kuramba ndosuda kundinzwa uri kubloka zvinhu mira unzwe tiri kubvumirana sepamwe tiri kutiko mutemo wekuuk chibhobvisa mutemo wekuuk uisewo background imbomira tipedze unzwise zvandiri kutaura tiri kutiko it's obvious munhu kana achibva pamba anoudza mumwe munhu except kana achigara ari one kuti ndichambosvika kakati handi ndozvaita musikana asvika ikoko akanonoka kuuya handi ndobva aitadza kuita communication kuti handichadzoki ndobva waita consent zvawaita zviri right and but uri kumhanyira kumberi kuti kwadzi ndozotya mapurisa anobvunzwa mira the floor wakambosvika iwe kana wakapesa kubva kuno uzima mhera kuti tiinika wakamboti uchifamba parod usina kana chawatadza kana kuti chii dzimwe nguva unogona kungonzi hauna chakati tokusunga pasina ugointerrogata ugotadza kana kuvhura muromo uyu wauvhuri uyu panguva iyi because anonga kuti hauna chakati takusungira mbosha yakati usatotombo explaina makambozviitwa here izvozvo zvese tinozvinzwisisa adi zvese tiri kuzvinzwisisa but tikutiko there's too much fear yekuti tinofunga zvimwe zvinhu zvatinoita it's normal. Can we agree that kuti ndo zvinoitika but I'm not gonna agree with you because it's better to do zviri safe rather than kuti hanzi you are not supposed to be afraid. Better be safe nefear yacho iyoyo uchiziva kuti mangwana nyangwe zvikazonzi anything chikanga chaitika. In simple terms, whether akuudza or not, still the police will come at you. Saka zvakafanana. The flow inouyaka but yauyaka munhu akanganza awanikwa akaitwa zvakaitwa kokoko inini the next thing ndichabvunzwa kunzi makapesa kucommunicata naye lini chiimagine dai sina kana tomboita kana follow up nangonyarira kuti zi then makainfomawo hama dzako kuti ndo zvanga zvaitika kuti pane murume akazenga dai no handina why didn't you inform them because asingangodi haangasiri responsibility yangu panguva iyi ndiro ungataurira izvozvozvo law yemuzimbabwe imi the flow aikusukire izvozvo because angasiri responsibility yangu and also kuti at this time angari off so anene kuti off adii uchipindura izvozvo here show them kuti you know law very well they'll put you in place. Shero your concern hatisi kuiramba enzwisisa your concern hatisi kuiramba panongokuti I think level yekunzwisisa nezvimwe zvinhu ndopangosiyana chete. Yes, your concern hatisi tomboiramba iri very correct but pane zvimwe zvinhu kuti but the flow nyangwe ndikasita futi future pese nokuti ndinozoshandisa naye kudaro ini pakangotwa chinhu chasingahwisi chandiona kuti panapa ndinogona kuzopinzwa musupu I will inform the people vakanditsvagira munhu iyeye ndinovatova informa ndo zviripo panguva ini because at the end of the day mina handidi zvimaproblems neneni. Yeah, of course hapana munhu anodama hapana munhu apinda akavherekedza munhu ambotaura ndo hapana ndikuona aripo anonzi aniko. But the most important thing ndengoleya marules kubva pakutanga haupinde nemaproblems esaya kubva pakutanga you lay your rules pekutanga munhu achisvika right marules epanopamba akamira kadai unoavhuma here kana ndavabvumi you agree or you don't agree
kana anongomabvuma munozwana vanongobvuma anongoti bho mazuva ano nokuti kune nhamoka anobvuma kana abvuma ndizvozvo akazotandavara manje aiwa kana abvuma ndizvozvo handiti munhu abvuma marules ari kuti aiwa toda ini kana wauya pano pamba pangu ofe yako unoiwana Sunday ofe yako yaiwana neSunday yese ndeyako unoita zvaunoda ndine zvaunoita bhizinesi rako nderako iwewe handiti Monday kuseni ndokuda pano pabasa kana usina kudzoka Monday kuseni andaziva kuti chi aiwa taane maissues iri triki zvavanhu ngatingoti mune munhu anoona kuti madreserwo enyaya yakaita sei but ini personally hangu handi kunyebera even zvikazonzi uyo anga aenda zvake kwaenda akati hachadi kudzoka it's okay with me but kuri kunzi ndikaona the future one definitely ndinoreya marules but if there is something amiss chinenge chaitika inini am that kind of a person wekuti inanimbonyarari ndinovhunza ende apa pakuti ndizotaura zvinhasi kuti ndazoderwa nevoice rechirumeka munhu uyu akambenge atitenderedza kwandambokuudzai kuya ndikazobvunza after some days futi kuti munoziva sosere vakati hatizivi so unoona manje number 2 case tamboiswa kulenon kwanzi vakati vokumusha vakati hativazivi vanhu ivavo nhasi ndopabuda nebhesi remurume wake wati ndaenda kunovata kwaangodecide anamboudza kana kuti unozodanga angotaura kuti munoziva kuti sister Shero ina muno coming back today ndokuonai mangwana ndazobatikana panene kwandazoenda kwama dzangu handitombofunga kuti yange ichazomboita issue yaiti yachingoti boy it's fine muona manje but zvekuzoti unotozonyarara kuti zii woinda ipapo hapana kumira musha. Yes, ipapo musikana akanya but I think to have that type of confidence kukuudza inodzoka back zvazvitaura zvatachimbotaura kuti maybe paakauya pekutanga waifanirwa kutaura zvananitaura kuti pane 2 masides anga waifanirwa kudhila naye kuti uchadhila naye as kuti iwe ndiwe chef wake then pazotozodhila naye kuti 20-year-old achanyengwa kuti opengeswa musoro nevakomana muchi vemuharare wotaura naye that level as musikana kuti shamari maybe unokwanisa kuvirirwa uri kumba kwemukomana wako uchifanirwa kuuya kubasa try by all means kundiudza or kungoindiinforma so that atenetsana anoita akaconfidence kuti unonzwisisa a little bit but iwokakungoasuma iye anotanga kutyawo kuti handingaudze bhosi vangu chichitozvozviona mangwana ikoko. Exactly. But that's very risky. That's very risky. You can't say when the body will end up Westgate. Ayoka, but boys, Shero, there are certain things you can't control everything in life. But at least we'll lay our rules. I'm not saying I was going to control because imimi the floka in that shot kati kana wazongoona chanoitika kana kuti pane zvinenge zvaitika ikoko please call me ndatotara ka 10 please call me if you are lost call me ukangoona kuti panapa uchawisi call me please ndifonere boss achida kuti urasiki. Mina I was saying that hold up and you are telling subject of kurasika here and it is subject kunona mface makambotara zvoti anofila confident about mface the flow wakanganisa ainda iri subject rekunotsvaga zvomukati mbari. Okay, still good, but makambogara pasi zvokuti anofila confidence kutaura nezvemukomana kuti andikunoona mukomana kana musina mboita that ndakutaura pepe kuti in future next one ndofanira kunge maybe ndichakuzama kugara pasi nchidero boss anoziva kuti it will be easier kutaura nabosi wangu kuti andichambonoona umwe wangu and then unoziva kuti pamukomana akwanisa kudelaya then anenge atoziva kuti bosi wangu ndakavaudza chokwadi kuti mukomana tazovarairwa nemukomana wangu. You understand as long musina mbotaura kuti zvoni zvekamataura ndatombozvibvuma pepe kuti yes ndazvinzwe zvamata zvese in future I have to actually amend zvandaresha pekutanga but isu todzoka papoint yekuti even ndikadero futi you never know munhu zvese anogona ngoti yes but ukaona munhu munowana zvakare oita drama rakaita seriri are you saying I'm not supposed to inform the relatives? I don't worry about that. Unozongodhila nesituation yaitika ndokananza uda kugadzisa zvinhu zvese zvimwe zvazvigadzirisa only deal nesituation yauya
then kana kwataura naye before reminder. There is nothing wrong. There is nothing wrong with her ending up in Westgate on her off day. She does not owe you all details. Go Rose Muguti Shio. We're right. I know the only difference in this scenario was kuti Shero akaendeswa ikoko. Akaperekedza But asingazivi kuti pane zvagame. No, guys. Siya munhu akune pagate ega. Wangadini kuWestgate? Westgate yatobuda nhasi manheru musokutanga inge Green Lawn. Okay, all right. Ikwatatendera but asizvo zvakataura here panapa nayo precious simuchiti mnyango akaenda kupi tikati atina problem nazvo esi nyango akaenda kwaanoenda kwese but kana azoguma aenda kukwa but achiti ndikuenda mumbare ndikudzoka izvozvizvi ozoti usiku oti ndatozobata kuWestgate watozoti follow up uchivhunza kuti munhu uripi oti ndazosangana mamwe baba mukuru vangu uyu saka ndazongoenda kuWestgate. What's the meaning of definitely she was wrong, but wangachifunga kungochila ozodhila naye adzoka off day unotiranye kana kasadzoka kana asadzoka iwe wachila off day andiwe follow up call yako iripo pa dialogue pa phone dial yako kuti wakatombofonera munhu miraitinzwe sister mati what's the meaning of off day? Ndinodaro ndati off day yake yanga iri rini and anga ri supposed kudzoka rini makusedzoka kuma-7 dzeusiku dzanhasi saka abva kana kuzombotaura kuti ndo zvandazoita ndichadzoki ndobva angoinda indichingofunga munhu ari mupari ndokwati ndiri kuinda zvozvo nyangoda anganza kuda kumufakosika yes off day rake by 6-7 no anenge adzoka semunhu watichiti ati ndine hama kumubudiriro yekera uku nekuarea 8 ndo zvaitaura hakuna munhu anorambidzwa kuti have boyfriend. Don't get me wrong, ndataura wani ndega kuti asandi haindo yacho yekuti unenge uchindovaona vese kusvika wapedza shungu ko hazvinei izvozvo zvaunenge uchiita ena handimbokubvunza kuti nhasi wadlapa here kwati wadati hazvina mabasa nani izvozvezvi svika munhu achiita ma10 achidzoka kuma6-7 odzechi dzemanheru zvoinika ndezotanga kuteera munhu woda kutondidavirisa nemurume paya hobho ozodavira time oti ndazoenda kwaba mukuru kuWestgate. Aiwa usatera munhu ka off day yake you've got nothing to do naye kana ari kubuda pamba ngaabude ega pamba handiti no iyo inozati why Shero aita concern and ndopada achibvunza kuti Shero can you give us the full details kuti Sunday yako pano iSunday yese iri kusvika Monday morning kana kuti Sunday explain kuti expect that anoya na 7 then is most of the things stay tight so there'll be little things which maybe I don't go to 1 or 2 and or nothing. So meaning my working hours are Sunday. I not after 7. I not expect her to be home and doing 1 or 2 things. Which is different from good man. I know mangwana makuseni. Meaning kuti even chora kadzoka na 7 abate chini. Angoya zodzoka ngorara. Zvakatosiyana. Sunday acho apana panoita. But nyaya iripo haisitombori yokunza wati. Nyaya iripo guys ndeyekuti iwo uri concerned kuti munhu kumbara hatokuzivi ndo pamusokunzwisisa guys kumbara hakuzivi asaita nhara kati ndokuinda chete ndikuti what if munhu arashika mbari what if aona chamwana mbari makazira vanhu vamunongovaziva mbari munoitwa esese muya time saini ndingatadza kuita concerned kuti nai wazorashika here kwati wazobuda kuZBC ndiringakona naye migogorozi Shero wakakuziva kuti haiwa shungu dziri kuitwa dzokuenda kumbare kai kunenge kune muchinda kufungira to that level. Don't worry Shero, you'll be exposed more in life. Unenge uchitora ma notes. These are some of the notes. Ukana munhu achigwinyira pane chaakatsika aumise
inini asi ndinoramba ndiramira nerekuti ndione unge zvandandaita zvekuzoinfoma vanhu mba kwavo zvasvika chaka because munhu usingabvunzi kuti anoziva mupare kuti hamuzivi sika inini ndotova consent kutozoda kuzoti what happened ko kana munhu arashika pana atorwa navanhu pamwe atsika kana mastreet kid by mistake vakamutora vakamuita yamunomuita yako unonziva sei pamwe atsika madomasi akarohwa sokurohwazve apolisi nezano ndine mwekazini wangu kuenda kure here mire ndine mwe cousin yangu akakizwa 2 weeks ago kungonzi wandibira asina mbombira akaswera ariko kulisu akanzi sorry ndaita mistake yemota yako ndafungwa ndo imwe chete zvika mabvakupa akandabva kubudiro zvika ndeve kubva kusvika ndiri kubva kumbudzi akatoswera arimo mupolisi saka ndaizoziva sei zvinotazvakomamotiti comparison yacho leronesa hanzi what if arasika kumbare is not your concern or problem ari off and could have linked up with friends nangu handizvigoni guys mina personally handizvigoni hangu Share to a certain point and yes tiri kunzwa concern yako but tiri kuti employer is not your right kuramba uchichesa munhu your employee handakuramba ndichimuchesa iwo the flow wakuti unge ndaramba ndichimuchesa zuva rese ndamukora kahwani ka2 chete ndokutochesa it doesn't matter alright mira ndikuti hamutaura but haana kumbuta Shera haana kuita zvakashata nekuti aona kuti munhu wachona ataura kuti hazive asati akuziva kumbare kwacho. That's why anga akubvunza kuti uchiri kupi. Ndanga kupolisi ndainda zvekunomutora kupolisi kwacho. Ndopa imambo sidaunzwa point iyoyo. Mungoona point yekuti ndarasika riko guys I can't do that. Man ngadampe munhu ka. What if ari desperate? Pamwe ari kuda kubudiswa muchitokisi. You never know. Pamwe atora akafungwa kana munhu asingazoti mbare iri kupi. Munhu haazivi kuti mbare iri kupi. But ane munhu warida unoona ko munhu wachona iye anotadza kuya kuzomutora kumba here ina handina kumboudzwa zvokuti munhu iwewo precious ndiwe uda kutoisa kumandiri ina handina kumboudzwa zvokuti munhu tazomunzwa bhesi rakubuda kwete kuti hanzi ati ndikunaona ati ndikuenda kumbare kunotsvaka zvomukati tikamuti kumbare akutsvaki zvomukati kumupedza namo ndokwandoziva akati ndokwandoda kuinda saka waida kumbare hakuna matumbu hakuna matumbu kumbare asi ndo zvangoda chete akati ndokwandoda saka waida hazive difference yekumupedza namo nokumbare saka anga achingoda kuenda kumbare kunotsvaka zvemukati difference kumbare hakuna. Edina tudzo nyaya yezvemukati matumbu arambwa naShero what's your take? Dzikuta zvematumbu tikuta nyaya iyi yatiri kudzokera ndangobatira hangu nyaya pakati asi nyanzwa ndeyekuti maonero angu ndeyekudaiso handiti if kana uchinge watora musikana webasa is part of your family handiti each and every movement you have to know it kuti afamba sei zvamira sei if aine problem unofanira kuziva kuti aine problem kana aine dambudziko unofanira achitomuziva kuti awirwa nedambudziko rakati handiti ende kana watora musikana webasa ngave munhu ari straight akuziva kuti kana achinge ati ari kuenda kana kuti aenda kumbare if kana akazowirwa neproblem ari kunoziva pekunanga pekuenda kunomutorera handiti muri kunzwa ndo zviri kurambwa neboisiri problem yako iwe chero nekuti munhu ari off usamutere musiye off yake hazvinenewe zvokuti arasika hazvinenewe but I'm saying I can't do that ndinenge ndaneglecta munhu aende kwasingaziye she's part of my family you understand it's my responsibility yekuti ndizive kuti ari safe yekuti hasi safe. She must be straightforward. She's part of your family. She must be straightforward. How about if tati kune makava kunzo anditi tataura kuti one kune makava kunzo ndofuna ndikufunza kuti how about if akawirwa neproblem handiti anenge achida kubatsirwa futi handiti muri kuona saka unoona ngakupi iye munhu atarati ari kuenda kumbare kubva kumwe kunhu unomubatsira sei
bhesi ndinoaira foni akutanda naro kuwesti obva kuvanzirai handiti munhu akaita naro Chiri mamovements ake handiti munhu akudaidza kutokuudza kuti maya zvese zvamuri kuita izvi izvi hazvina basa ini ndine misheni yangu yatoda kuita kutsvaka zvinhu pachifesi guys vakadzi ndovanatsakuhwisisa zvinhu izvizvi no wonder why muchinzi hamurikruti mamaids imimi munotarisa zvinhu neziso rechirume hamuoni neziso rechikadzi imimi hamuzvinzwisisi manzira andiri kuita handiti muri kuti izvoni abuda achiti ari kudzoka manje manje then wobva warega kudzoka you will be worried kuti wai munhu asina kudzoka ndimuri kuona unenge wototi munhu pane chamuvira kune zvaitika ndatobofunga pane pandatobofunga kuti pamwe akaogirwa makombe egrenview pamwe abuda akubudiriro kana kutoti abuda atori kugrindale hamene kana kuti kupi saka ndingakona pasina kuti kuratsika anogona kurohwa nemota uchingoti munhu achauya ndo zvanachitaura izvi ndichiti ipapo manje ka munhu adero akuwara anenge akuchipatara anonzi ndiani wane foni ndinofonegwa manje nawo kana akunodhumwa nemota ariko koko ariko vanorapisa nemunhu wake variko ma-assumptions amuri kuisa ngatiaureassumptions anototenderwa tinotomada musociety ma-assumptions anotenderwa but akutasachukura imimi muri kuacta as if pamunozomutsvaga imimi foni yenyu ndo inongopinda chete as if haakwanisi kuita return back kana ari in trouble. It's a two way kuti naiye kana asingade kukuinforma that means ari kuwanisa zvipande zvake because munozokwanisa kumubata sei vamwe wese musikaapa mahwani arikwanisa kukubata for real kana ane credit unless kana atoa so which means anozoda rubatsiro kana apa mahwani asi kana asiri pamahwani hatombo asi munhu ari straightforward paanogwara ndinomurapisa inini hatichatotaura zvakawanda unotomanya kuti asa uchavhunika gumbo but munhuka uona manje andataura zvezviya mukomana yanga ari pachikona kuya kuzomurapisa pakambogwara handi apa hanzi nothing wrong nebasa pafoni shero kigaizi hanzi even though my maids become part of the family they are also employees and we need to maintain that boundary hatisi kuzviramba zvese ndosaka ingaonitati sandeka kana anga nemunhu wake mufesi wake vachaita zvavachaita kana vachaitepi we don't care like literally ari off musi wesande handiti and hakuna munhu wakambonzi hanzi kana waita musikana webasa ufanira kuita boyfriend hazvina pazvakanyorwa kudero hazvitombori nangana basa unoinda kuvanhu vako munhu wake kana kunoenda munhu wasingangoendi hapana munhu anomborambidzwa unoinda munhu hakuna anorambidza munhu saka ane munhu wake wainaye isusu handitatozoidiscovere zvekuti kune murume wazodera ari pabhesi handitazodiscovere that's one indication here. Sherewe wakambomubvunzawo here musikana uyu kubva pakutanga pawakamutora wakambomubvunzawo here kuti une boyfriend here sezvo munhu uyu wakamutora kumusha wakambomubvunzawo here kuti une mukoma. Thank you very much. There was a high chance Shero aikurambira you know why because amuzivana musati makuzivana waifanga unaona manje wakudzoka kumapoinzi ako ongo achimbotaura kuti zvambotowana Google Roads kuti munhu wese anenge achingoti no boss arida basi but after agara anotanga kuita sei anotanga kuita tumatricks akuna Shero ndizvo kugara pasi nemunhu wotonyanzotaura naye my sister une mukomana here kana une mukomana usatye kundiudza inini because uchada kubuda pamba pangu uchienda unoona mukomana wako because handi munhu uri kugara naye iri edziyo yamukata inenge isina mukomana kuti hanzi handina mukomana inenge ingoriwe yekungoti munhu angowana basa asi chokwadi chine chiripo ndechekuti munhu anenge ane munhu wake handiti muri kuona akatosoftiwa kudhara munhu anenge ane munhu wake inenge iwe yekungoti munhu angowana basa because akazopfuma kuti ane mukomana anogona kuzoti
pane low chance yekuwana basa. Zvibasa rei? Zvibasa zvabasa izvo. Nemunokuza mukomana here guys. Ndo pandichazoudza sister Shero here kuti sister Shero ndine mufesi wangu muwandinaye munomu aiwaka imwe yekuti the same yekuti hakuna munhu urambidzwa I have to be open because munhu hakuna unorambidzwa personal life I have to be open. But you find what we are open. This is not personal life because of this dance munhu anza mukomana here. Aiwa anofanira kutaura chero zvinotoitaga the way forward ndeyekutotika achidzoka mangwana nyatsombudira pachena kana une boyfriend yaunayo ndiudze shamwari haisi mhosva kuta mukomana because iwo ndonokuara watoone maproblems wakutemitswa musoro reumwe wako ngau yakutolepamba ene unofanira kumuudza kuti ife une boyfriend ka you're welcome handina problem nacho. Yes ngau yamutore pamba zvangokosha kuti wamuziva mukomana wacho nokuti ndiye mukomana waengrikini wemusikana webasa wangu uyu hazvina kana problem kwete kuti vanonosangana ikokoko iwo kana uchitya kuti izvoniiwokananonzwai ngau yatorwe pamba hanzi mukunyanya kuwadza maassumption hanzi zvekunzi what is none of your business. aiwa inozoita business kana munhu ngaagare boundary rake vanhu vari kubva vafungwa kuti munhu ari kuti wasiti no it's not like that but guys hazvirevi kuti ukatora maid ka munhu iyowo wakutomubata sechikorobho kutodzi hana basa but let's say kana ari brother yangu inini time inei tinotovudza kuti iwe uchiri kusvika ikati wari kupi uri kuda kuti tive tizokutora pauri here because takutyira safety yako saka kana ari musikana webasa handifanira kudero here guys. kana asiri kubudira pachena aiwa but precious point yangu yandikutaura ikuti uyu munhu wamunogasana everyday guys muchidya mundiro mumwe chete zvekuti afamba apota zvese zvakangofanana zvakafanira kuti mai venyu manotokubvunza kuti kana tonotondibvunza Sharon muri kupi mapapi vachita follow up yese iyoyo why can I also do the same kune munhu andogasana yamba kana ofi yake yaitezva kuti by 6 or 7 apana ngaadzoka kumba but hatisi kuona munhu ndinofanira kutotanga kutafola kuti nai uri kupi kana uda transport toya kuzokutoya kuti transport iri kunedza here manje apapa kwaiva neuyu netraffic yenge ikawandawo uda kuti uendi kuzokutora kana uri papi utoya ipapo here kana kuti todii munhu pasina kuti hanzi traffic kana chii handiti mira ndikuti pasina kuti traffic kana chii nyaya dziri kubuda kuzimbabwe dzakawandika dzekurayiwa kwevanhu dzekukonzwa dzekuita sei handiti so that person kuti ari papi mamovements ake bvamira sei wai asina kusvika nguva yaataura ari tete hanzi hazvinei kana munhu ari kukunyepera alright munhu asina kubuda pachena munhu ari kukunyepera iwewe right pa 10 off yakati munhu asi kuda kupa straight mufesi akawanda alright asi kuda kubuda pachena how can you help, how can you involve yourself pane munhu asi kuda kuti iwewe uve involved manje fanike semunhu wachero yasingazivi harare anogona kutaura kuti ndikamira pakona pane imba yakadai so yakapendwa so ungazive kuti pakona papi yasingazive mbari yacho musatambe muchidaro so upenyu hwamunhu hwakakosha hatirambe upenyu hwamunhu hwakakosha zvakanyanya ndosaka chero kanga pachena zvazvonetsa kubva kuofme mutofunga wanonoka kusvika tatiti 6-7 anofanira kunge adzokopamba because kune kwatosviba zvisingaite kuno saka iye padari ko7 aregere kukuudza angoti ziva nyaya iyi inofunga problem munhu wacho namudzinge basa anai ngatinzwe matso ane problem shema naye
Precious sati azviti ndiye angachifanira kufonera Shema ngagare ndiye anonoka kudzoka ndozvasarudza ndiye angachifanira kufonera Shema. Shema kanaka yapa munhu uyu ndiye angachifanira kufonera kuti sisi ndinodzoka ndinouya mangwana kuseni pane zvadai simple saka ndondoaruma munhu mukuru ane 20 years kuda kumufamba unge correct Shema. Matso ndotaura guys. Aiwa which means ofia keri kupera ya maonera ndikuita iyi ipai matso mukana kutaura kuti nyaya iyi kai tingaitore kunge light kana kuti chi but Shero nofunga hauna kuridha makuseni paakurambira kuti uchimudza kuti kumbara hakuwaniki zvinhu zvakadai akati ndoda kuenda, which means dai kuri kuti pana aita follow up achibva pamba waitomuona achitobva nemumwe munhu pamba padhuze anga akatomumiririra anga ane kahendi pamwe anga akatesa kahendi anga akatomirirwa. That's why ataura kuti ndokwandiri kuda kuenda. Kana anga asingazivi kumbare kana kupedza nhamo atobva pamba pamwe akaitora 100 meters kubva pamba penyu munhu anga akatomumiririra. 2 pauri kudziwa kanganisa kumutsvaga zvakafanira kuti ukatora munhu zasi kana kukanyashanu kana kugokwe uku achiti handizivi muHarare, you have got the all right kumubvunza kuti pese pari ndepapi. Zvasiyana nemunhu waotora mutauni kana muchitungwiza anenge achiziva kuti ndikuinda pakati akati handizivi kwakati anenge achitonyepa. But kana wabva naye kumusha unofanira kutoita follow up every time, kwete kuti unenge uchida kuti uzive mamovements ake but kutoziva kuti anorasika kana kunyengerwa akabirwa mari yese akasara asina kana chinhu, even foni yacho. Haasi munhu wekuti angatadze kutaura kuti Shero ndiri pakati yanga ine foni. Pafona zvataurwa naPrecious pekutanga kuti anga achitoti uri kumunetsa ichokwadi, nekuti kana iye anga ine foni namba yako murume wacho atopa murume wacho kuti daira ndoti yanga asingatodi kutaura newe. Saka zvekutoti auye mangwana moti mukondinyenda yebasa andokupinza mutsekwende kutongomudza kuti auya uchitore bhegi ravo uchienda. Thank you very much. Thank you. Anofana kungomuregerera. Hapana kuregerera, nekuti kana achinyepa kuti handizivi kumbare obuda kuWestgate zvinoreve chii? Hazivi kumbare, kombi yekuinda kumbare wacho hatozivi kuti atokwira papi but akuWestgate. Honjazivi mangwana achati ndikuinda kuchitungwiza obuda kumarondera. Chinudza distance yekumbare neWestgate kuti yakakura sei? Zvakatosiyana. Dai angaiti ndiri ndarasika ndiri muHighfields kana muWaterfalls taitoziva, kwete kuWestgate. Dakoyachira bhegi rakachirova pasi, kana aine mari dzaoda kumpa ubva atoenda oenda kwaane kuna baba vadaira foni ivavo. Ini ndinoda kuipota vanhu zvevachibva nanga achiona. And the best way kutomudzikara ichizoziva kumbaka kutonomusiya kumba. Auslanga zvaunongomuita mangwana ndizazotwa mwedzi uri kutotanga ka mwedzi uri kutotanga nekuti atotanga kunyepa kwakaibvisisa ipapapo. Zvinomisa patsaona zvekuti tikaisa mutemo wekuti hanzi taisa mutemo apa utomboshanda apa wekuti hanzi unozoti munhu ane marights ake ekuti weka kana kuti kwaakabva kwacho hatombozivi kuti right yake ndeipi. Kutomutaura kuti unoenda onyepa. Even munhu achigara muchitungwiza achiziva Harare yese handiti munhu ngaangotsvagiwa azive kuti munhu ari papi. Taura chokwadi. Ngataure paari chete, ngataure paari chete. Ndiuza kuti anonoka nei, ndo pane nyaya yepapo madha.
munhu angotaura anga asingadi kutozikanwa. Yes. Ichocho kuti anga asingadi Because kana kutaura Shema watomuneti. foni yake ende ine moto. Saka chamutazokuisa even callback chaiyo. Thank you very much. Wanzwa statement. Ngatimufaya mangwana. Zvipere. Titsvage dumunhu. Unoda kutomufaya manje. Titsvage munhu right. Shero from the word kuanga asina kutomboreadha kuti musikana anenge ane munhu wakuziya because pakanzi ndikuenda pekutanga pakamboendeswa tiri pakona that was a sign sisi vane 2 months vamarare vakuziva kwese waifanirwa kumuka ipo paya. My indications angachipiwa ndichazvirega ndopisa pari nemukadzi wesige anogona ngodiri paroundabout iwo makono akagoti vanovada kunzi pakona unoita sei ngandozvazvinotaura anongoti ndiri pakona padhuze nembaagara nechitoti munhu zvekuti izvekutoti pakona murume ndiye anakaitomuudza kuti tiri pakati. Ndozvakatotaura kuti anakaitomuudza kuti ndiri pakati akati kuestigate haziku haakwanisi kuuya kuno ngomuti ndiri kuestigate. But munoziva kuti vhimo chaimo haana kumboenda munoziva kuti lese akasawirwa nedambudziko handiti Shera tange ari involved handiti kuchera kumapurisa chaiko anofanira kunge achitaurawo kuti munhu akasumuka nguva akati achitaura achiti ari kuenda kwakati zvikafamba so ani muri kunzwa. So Shera anofanira kuziva kuti munhu afamba so adai so acha-update achiziva kuti munhu pari safe here. Inzwai izvozvo can I say something izvozvo muri right but it doesn't mean panovhunzwa every question nemupurisa anofanira one answer kana usingazivi unoti handizivi. But then you're not supposed to show negligence. Andari offer nai anobvunza kuti akabuda atenda achiti ari kuenda kupi. Utaura akati ndikubuda even kune dzimwe nyika vamwe mapurisa acho anokubvunza mumwe mubvunzo iri silisi yokuti kana wewe unototanga waseka usati wamupindura anokubvunza kuti taramupfeka saiza nebhutsi zvisinei nezvauri kutsvaga kuti munhu ashaiwa ndani. Vanenge vachida kuona kuti iwo hausi part of the manje unozoziya asina tiflow neuchimoti handizivi kana zvaiva handizivi unomubvumira kuti hauzivi unenge usati warohwa unyanyotaura musaconfuse ane munhu inzwai musaconfuse munhu anenge amba mandikudze pamuri kurasira mira the flow vari kutaura ichokwadi but chinoita ndechekuti mupurisa wacho ari kuvhunza aine bhesi yehistory yemunhu wacho sei uye zvauri kutaura kuti unopedzisira kuti ango ndiwo uri kuvanza zvinhu ukangoti zvese handizivi wakuita kunge ndiwo uri kuvanza chimwe chinhu. Mupurisa anobvunza achitaura nezvinenge zviri paground achinyora statement ikazoenda kukoti ukabvunza kuti akambodaro here no muri kuzasika chinhu wani inzwai muri kuconfusa munhu anenge akaba kudhara ari kuramba kuti handizivi nemunhu asingazivi
Those are two different. Do you know? How many years wabuda muZimbabwe? Shamwari wakambovhiringidzwa here zvokuti pasina chakuziva kuti uri kufambira ugona kufunga kuti unoona kuti ndiri kubva kunoviga mbuya vangu asi uchibva kunotenga madomasi. Wavhiringidzwa because wanyepa. Interrogate the floor vese mwakati kuku vakatati mene tikusanangura nzanyangadza shamwari usatoda kutaura iwe ndomunhu unoda kutocha zvokuseka nesu urisvikeyo uti aiwa ndatoda kukuudzai kuti zvakati wakabva pano nenguva dza11 am saka iwe tiudze makaisepi munhu mapurisa akuZimbabwe ndakadhila nawo ndikapedzera nawo. Let me tell you a story. Anoza pati ngirikiri unofanirwa kurespecta unonzi pole flag rare panoiswa mureza weZimbabwe. That pole by law you're supposed to respect it. Saka pane mapolice camp anenge akazongojonidzwa kuti anenge akabata nesomething. Saka ndakasvika ndobva ndazembera ipapa ndobva ndatsika zvakungoje ndobva auya zvikanzi haugoni kumira wega. Ndiri ndabva ndati ko zvamboita sei zvikanzi haufaniri kuzembera chipore flag. Ndikati handambozvidzidziswa chibva ipapo ndakambozembera zvinenewe ndobva ndabatwa bhurugwa ndosai kuZimbabwe kuti inobatwa nebelt nebhande rakaita kukwidzwa usvika paguvhu taurako ndobva ndazvuzvurudzwa ndobva ndisi pamukembi ndobva ndandibvisa bhutsu ndikati muda kutibvisa bhutsu ndoziva kuti bandiriwa pasi petsoka zvikanzi ndinoziva too much ndobva ndigaritsa vakaigarisa almost 4 hours ndandabvisa bhutsu. What's zvakazoitika because I knew kuti akandibvisa bhutsu zviri kulidha kupi. Ndakamati akandira pasi petsoka kudhokita wangu anozviprova kuti andira pasi petsoka. Okay, tanetsera paya zvikadzamfana imbogara kukona. Ndakagara kukona svika wandirelease. Akazopedzisira mufesi akudzoka kwandiri achikumbira kuti ndibhadhare ticket ndandariramba. So it's knowing your rights. But yes, level dzakasiyana. Ngatikwirane level dzakasiyana. The flow. Wati unenge uchiziva your rights, but tarisa time yawakagariswa for nothing. Yes, that's true. Even muri kwanzi unozorowa utanga bvuma uchiaziva vakangokuti gara chete. But havana kundirova. If it is 20 years ago nezviri kuitika mazuva ano the flow hautombotaura zvako kuti marights ako unorohwa nemarights ako. Yes, of course vanorohwa nemarights, but vangani vanorohwa? What I'm saying is ngandikudze vanhu chamuri kuramba ndechekuti ngatibvumire munhu womugeti anorohwa svika zvakanaka, munhu wekuupper class anongoholdiwa harohwe. It's knowing your rights and level yauri ndochokwadi. Unoholdiwa haurohwe wobva waendeswa kujeri ndochokwadi. Saka marights point yodzoka kutopic yekuti better to be safe than sorry. Lay your rules kubva pakutanga handiti uchitora munhu kubva kana kuti kwaZimba kana kuti kwani uchitora munhu uchimupinza mumba mako iwewe because mumba mako iwe munhu iye anokukonzeresa vamupa mutemo wokuti zoni aiwa muno mumba ka mutemo wakamira zvakati Sunday ndeyako handiti nehama dzako dzotoziva kuti Sunday iwewe unoenda kwaunoenda handine newe. Monday makuseni handiti 7 o'clock ndoda kuona uchitsvaira kana pachivanze kana ndoda kuona wapo pano even usina zvauri kuita. Mutemo iwo unopreventa zvinhu zvakaita seizvozvo mangwana ekuzoti zoni mapurisa anokuteera kuti Precious zvamuri kutaura muri kutaura chokwadi kuti munhu ngaapuwe mutemo, but uyu anga achione mutemo wacho aiuziva ende aitosizviita achienda, but apa atoudzwa kuti na 7 unofanira kunge wadzoka. Anga kutoita musikanzwa waatoita ende wanga achitoita pamwe asingazvizivi Sharon kuti dzimwe nguva paanenge asipo iye anenge achitoitawo dzaanenge achidhonza nekuti akasike kutanga kwaari chaiko akasike kutanga kubva pamba that way.
kubva I kumbari think kwese aiwa mozvachiti dzanenge achitsikisa dzina basa handiti but munhu dzanenge achitsikisa dhei rake reofa hadzina basa ende hadzinena shero but ngachibata nguva dzebasa dzanenge atsererwa kuti zoni dzamune mataurirana dzaakaudzwa kuti sezonokuno kunofaniriwa pano. Ndiri kutaura kuti munhu anotopuwa mutemo anga aine mutemo saka iye anga akutoridha kuti pakati shero anenge asipo vakomana anenge asipo otombotsikisa dzake zvekuti ari kuwestigate kokutonyepa ari muGlenview imomo mudhuze haana kana tombokwira kombi sure haana tombokwira kombi. You are right utori kutaura chokwadi hatori imomo tombokwira kombi pamwe paunofanirwa kugadzirisa ka ma-hours avo ma-working hours avo ako ngave specific kutiko because pane ka-discrepancy karipo kokuti 7 o'clock but hapana zvaanoita ita straight forward kuti kana uchiti Sunday unenge uri off but gedhe retinoloka na8 saka I expect you to be mumba na8 ndo usingasenzi. That means uri straight kuti tikuitira kuti 8 ndo patinoloka gate redu ende unogara panapa saka paunodzoka uri kufollowa ma-rules ekugara pano kuti Sunday uri off but you must be kana uchidzoka zvekuzorara unofanirwa kupinda na8 kana usiri kusadzoka uchidzoka makuseni inform me. Be precise. nyairapapa ndekudaisoandikana akatombozvita nditi akuziva ma-weaknesses ashero kuti even ndikadai so haiwa shero haana chaanosumudza musoro haana zvaanoita manje afaiwa ka ari nekuti kana anga asingazivi Mbare kana kumpedza nhamo haazokwanisi kutsvaga kombi inoenda kuMbare ozotsvaga inoenda kuWestgate anoitsvaga chiri anoziva agara anoziva arimo muGlenview imomo anoziva anoya zvake maplane kafaya ndatora mapoints esamataura ndamatora zvishua tikangoti haidi majokes but ndatora mapoints amataura but kuziva ake zvekuti haazive nzvimbo anoziva isa mutemo wako kana munhu asingakwanisi kurarama nemutemo iwoyoyo ka is rather better aende kwaanokwanisa kurarama nemutemo because zvinozokukonzeresa iwo mangwana. Yes, weza kuti anoziva nzvimbo kana azive nzvimbo handiti munhu kana apiwa mutemo ngaangotedzera zvaanenge audzwa kana uri pabasa. Because isusu kunokubasa totonzi kunokubasa kwatosenza totonzi zoni nguva yakati ka mufonge muri mukati hapana munhu anobvunzwa kubuda kunze anowanikwa ari kunze unoenda kumba straight ende hapana kana any question yaunobvunza unoenda kumba. Mutemo ndo inonzi SOP, standard operating procedure SOP. Saka iwo isa SOP yako iwewe kune munhu iwoyo kuti alright this is my standard operating procedure. Inini kana ndiri kuda kuti usenze munomu Monday to Saturday unongori pano uchisenza zvese zvokuda kuti daily darling hapana. Sunday aiwa you are free to do anything yaunoda kuita enda kwaunoita unovharirwa woita sei. Monday kuseni ndokuda pano pamba kana ndisina kukuona uchimeans it's over ndakuda kudzorera uye utore zvinhu zvako uite sei uende kana usina kudzoka ndotora zvinhu zvako ndoenda kuhama kwandakakutora iwewe ndokwandodzorera zvinhu zvako. Saka pa which means mangwana handiti lese akazodzoka mangwana ngaachingomupa last chance akadzoka mangwana ogara naye pasi otaura naye kuti munini mutemo wangu akamira so handiti ukangodarikidza iko kunondowo last chance yako pawaenda last chance ko kana asiri kuna baba mukuru akazodzipa payo kuti ane nhumbu munhu wacho amutiza akarovharirwa izvo panotengwa kakuteni kaari kufuraya saka chero asi chero
Ndatutaura kuti ngatogara anzwa kuti ari kufaiwa mangwana agara akagadzirira iye kwaripo kungatevera guys kana WhatsApp haatombori paWhatsApp unopinza bosi unopinza bosi iye ambodaira foni iyeyo anogona kunhengerekena mai mwana pamwe soti kutomunzwa ari magosi adaira bosi vanoenda kumapurisa bosi vanoenda kumapurisa vaditi bosi vanogariswa pachigaro vachibvunzwa mibvunzo iya vasingazive apa munhu uri bhizi kujola handiti uri bhizi zvako iwe kufara kupambanuka chaiko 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 apa bosi iri kutambura kumapurisa ichibvunzwa kuti munhu aripi munhu iwowo ndiwo wakapedzera kumuona munhu anogara pano takanzwa kuti munhu iwowo ndiwo wakamuemploya apa ari kutofuraya zvake apa munhu ari kufuraya kakota chikeni ari kunyengedzwa kakota chikeni machansi ndoanenge achifuraya wadzoka kusame point yangu kaiyaiya iwo precious na the floor same point ndechambotaura yekuti kuitira mangwana you never know maona manje saka madzoka kusame point polisi inenge ichitibvura tambosauraakaise munhu handizivi polisi inokubvura ehe wakamuperekedza iwewe kunonobvura guys inobvura magwero isusu tiri kuti kubvura unobvurwa but kana usina ansa pasina ansa ka ingova zvati handizivi yes ndoziva zvakati pamwe panonetsa iva usina answer but iva uchiradzawo kuti wakaita consent nokuti kwete kuti wakangodhamba munhu kungobvota usina a human being you can't do that. Mapurisa anobvunza kuti wakambomufonera here even though asina kukufonera iwe wakazombomufonera uchimutsvaga here handiti unotikurira uchiti wakasina naye unenge yakutonzi saka watomuabhise keyo wakatoronga kuseti nevanhu vako kuti munge mutora mwana pari mwana vovototore mako saka ndiwo waitoforera kuti yatisangane kwakati zvisinei pamwe unenge unovhunza umwe kuti muri ngatisangane kana kuti pahighland onzi pahighland opa vanoda kuita transaction idzodzo uchichinja samunhu semujeiro rero akaenda ndoro wakabva waisa munhu ikoko unobvumburudzwa unobvumburudzwa mai mwana unobvurwa kusvika wanyatsawo vachichikeni unotanga uchachema misodzi kusvika isingachacheme because at least there should be evidence that wakamboita follow up ukazodii kwete ngoti unongoti zii woti is none of my problem is none of my issue is none of what you can't do that you cannot do that for munhu kana uchigara naye zvinotonetsa manje unofanira kutoita follow up toona kuti ari papi awirwa neproblem chii chaitika kwaari sezvo anga achifanira kudzoka na7 which means maybe kune problem yamuwira regai ndinzwa kuti munhu ari papi hatiti muri kuona kana kuitira mangwana even mapurisa apa anobvunza kuti unozotaura kuti aiwa ndakamufonera akataura tari kwakati unenge une evidence unenge une proof manje kana usina kana kufonera kana kuita sei hatiti unoti chii makamboonera mirai makamboonera here kuti kana uchisangana nebhedhi rako muchitaura moenda kulunch mapedza achidzokera wasvika kumberi wadii handi mune muchibvunzana uchida kunzwa kuti azofamba seambweri wadii musikana wako kudana naye uchibvunza why uchidero unongoshikilavhu why can't I also do the same kune munhu wandikugara naye mutoro zvasiyana haisi love iyo zvasiyana pakuti chii iwo politika kuti zvoniwewe neshosongwadanana wandogara naye iwewo polisi ikakubvunza kuti iwewo uri kunzi ndiwo wakaenda out nasharon asi sharon akazowanikwa achibva nedirection yakati akazoguma ikokoko sei iwewo ndiwo uri kunzi ndiwo last conduct chitiudza zvaitika ndaenda out newe we've got something mutual handiti uyu aindisenzera uyu hatina something chiri very close mutual uyoyo aiwa idistance mutual precious hausi munhu wechikadzi ndazvoona une mwoyo wechirume wakashinga kuti nki usaderewe pane mwoyo aiwa
unoziva kuti munhu anga achindishandira handiti saka asi part of my family kana akundishandira which means is a part of my family handiti kwete ndakanabasa naye ndewefamily yangu handifani kudaro ndofanira kuratidza rudo kwaari ndinotomutrita kunge vana vemumba unofanira kumutrita semwana wako mwana womumba unomba marules ekuti zoti 6 o'clock gate rinokiwa handisida munhu anotamba kunze na 6 o'clock mwana womumba unopa marules kuti 6 o'clock unofanira mumba handiti kana kanga asiri mumba ino unotomufonera kuti uripi unotomufonera kuti uripi achiuya kumba anenge aine shamu yake exactly handinokuona but why can't I also do the same kune musikana wandichigara nayo basa kuti ndinota show concern nelove imwe chete yandinoshowa kuti kabrother kangu inoziva kuti every time pandosvika pana panyangu ari masikati mangwa ndokunakuda ndokundodoka the first thing I do is to ask kuti dhayaripi nyangwe ndisina kana basa naye kana kuti chii ndotobvunza dhayaripi ngoda ngoziva dhayaripi handitozivisei but handitohwisisiwo kuti why ndinotasvika ndinotongosvika ndobvunza dhaya dzokera aiwa malevels anosiyana malevels adhai nemalevels euyu akasiyana uyu iropa rako uyu haasi ropa rako uyu yekutozoneaira mahwaaina kuti ropa rako please kana takutora nyaya yelavha haina kuti ropa rako shema roda kushowa lavhu nemunhu ati ye lavhu yeyi watiwatipinza mawani unotaura nemunhuwaunokura naye hauna kukura naye aiwa kana makutaura kuti apa makutaura kuti ndofanira kutomubata rafu nekuti mushandi kana kuti hasi weropa rangu aiwa haisi rafu aiwa haisi rafu mutemo because kana wati hasi weropa this means batadya poko asiri weropa achafanira kudya poko batadya masoseji weropa achafanira kudya soseji pakutangira ipapo anodya zvese akusvika paextend yekukudza kuti ari unosangana nemunhu kumbare then ozonosangana nemunhu kuwestgate weropa rako anokunyepera kudaro precious kutodzoanodaro weropa anozviita aiwa hazvishandi allright shumba yamira apapa iriroda kudya munhu pana dhai apapa pane musikana webasa apapa shumba irudzi yo sarudza munhu one anofanira kudyiwa anofanira kudyiwa ndiani ndiri dyaika inini wacho inongodya inini wachozvo imi yose yamutorwa inongodya inini kandosevha vamwe uda kutifungira precious yo uda kutifungira hatidi we don't want aiwa chokwadi chiri pachena chokwadi chiri pachena oza munhu anokunyepera munhu anokunyepera ukwanisa kumuprotecta ndakurara mangwana ndiri kuenda kubasa maitadza kanyaya vasikana vebasa anopiwa mutemo anopiwa mutemo but hauzomubati kaki nekuda kuti musikana webasa haumubati kaki but iyo mwana wamai vako iwo unomba mutemo here iwewe ndati munombomusiya pamba egeri ari one muchienda anoziva mutemo already anoziva mutemo already anoziva mutemo already handiti mwana womba mako iwewe mwana wamai vako anoziva mutemo already anoziva mutemo anenge audzwa nani kukura kwese kwanoziva mutemo nevabereki anenge audzwa nani uyu anozouya uyu anofanira kuita sei kuita ketchup handiti anofanira kuita uyu anenge achitoziva kuti mutemo handiti but inyaya yekuti zvinenge zvasiyana nekwaanga achigara nekwanenge ave handiti ndosaka tikutaura ketchup anofanira ketchup yemutemo uri pacurrent ground paground pana pamutemo wakamira so muno mumhuri medu isusu
mutemo wedu wakamira so hausura kuti munhu iyi mutemo munhu 1 mutemo mumhuri mese muno mumhuri mutemo wakamira so zvichida iwewe wabva kure handiti takutora wauya panapa iwewe wauya pabasa ava havasi pabasa vana vemumba imomo uyu auya pabasa mutemo wake ndewekuti zoni aiwa iwe wauya pabasa unosenza wadaiwo sande ndeyako ava mazuva ese ndeavo uyu sande ndeyake nekuti ari pabasa ari kubhadharwa patingatingotaurirana ichokwadi kana musikana akaudzwa kuti izvoni 7 o'clock unofanira kunge wamuno mugedhe anenge aresva kana 7 o'clock yacho aisiri mugedhe ende anofanira kuupdata sero kuti no ndatadza kuuya because of this of and this and this and this of 1 2 3 4 things zvanditasisa kuuya asi ndiri kusvika mangwana makuseni handii just to update is so special hani muri kuona zvakangonaka communication yachona iyoyo yakatokosha manje iyoyo communication iyoyo yakatokosha kuti zvamira so ndatadza kuuya because of 1 2 3 4 zvatadza kuti ndiuye handiti muri kuona tabva taziva kuti chi aiwa munhu haasi kukwanisa kuuya because acommunicata kuti handisi kukwanisa kuuya ne1 2 3 4 chero akanyepa kuti ndatadza kuone zvakati akavharirwa ka at least communicate Shero, can I come in a different angle? Let's take the worst case scenario. Kuti pamwe musikana yatombozivi communication yekutiko anofanirwa kuripota back kwauri in a nice way kuti sister ndazoitawo tied up handichakwanisi kuuya. Let's say ngatitore the way yatakakura nayo kuti bosi wako dzonga with a simple thing unototsva kumwa approach. Right? So pamwe yantu wemurima hazive how to communicate nemunhu wechikuru iye ari wrong and so on. So let's take it from that level kuti maybe as much she's wrong but ari kutotadza kutokudzawo kuti sister ndazoitawo stake kuroka ndine face wangu chichichi. So maybe overthink that kuti naiyo maybe anoda kutotrainewa how to communicate newe in any case. I want to ask another question anditi nhasi manhero anonoti kurara mangwana makuseni tiri kufuma tiri kuenda kumabasa pamwe uchafuma uchitadza kana kuenda kubasa let's say kana kuti pane chinoita kubata handiti anofanira kukufonera ndibhosi wako ere kana ndinofanira kufonera bhosi wako kuti aiwa ndatadza kuuya nenyaya yakati yakati kati unozotozomirira kuti bhosi wako ndakufonere akubvunze. Hold on, I'm iwewe pachako iwewe wakundikana you have to take the initiative yekutaura kuti oneka kuno kubosi ama inini handisi kukwanisa ndakundikana nyama dzarwadza handiti wakomunikira una bosi wako iwo kana vachinzwisisa vanotaura kuti no urunzwei chii chiri kuitika enda kuchipatara then you come kwandiri netsamba yabva kuna chiremba tozoona toita sei kubva ipapo at least same as to this lady she was supposed to kuudza Shero kuti no ndatadza kuuya nenyaya ye1 2 3 4 saka ndinouya mangwana kana kuti ndichadai so zvakangofanana wani. muri kutaura sevanhu vakambosenza this and that especially kana kuti mutauni this and that inini ndazofunga kuti pamwe musikana zvese zvatifunga zvatiri kutaura haisi world yake munhu angu maybe akangokura zvekumusha zvekunzi hierarchy ari kumusoro uyu unenge uchitomutya uri kunzwa as much wakaita mistake you can't even communicate your mistake kune munhu waidaka. So I think that's the other thing Shero should approach kutaura naye kuti asha listen maybe haunzwisise zvinhu zvinofamba sei employee naemployer anofanirwa vave nethis relationship kuti yes unokwanisa kuita zvinhu zvokupresera but unofanirwa kundiudza so that ndoziva kuti zvako zvakamira sei usatye kutaura neni pane zvimwe zvinhu this and that so probably ari blank because munoziva kuti zvakafanana nekuno kujona handiti ukarega kuupdata bhosi wako ndatadza kuuya handiti muno bhosi wako unotozowana patova nemumwe munhu ukatadza kumuudza wotowana patova nemumwe munhu ari kutoshandapo paunozoenda ndakatoona warega kuuya ndakatoti pamwe uchadi basa
Yeah, and who thought sekuno John. It has nothing to do with John. It's because wasingazive kuti unofanirwa kuudza employee wako. Employer wako kuti andikwanisa kuuya. So iwe ndo usimtomboziva. Kuti you are supposed no matter what pressure. Mask kwapeta kuti Shamira so mask. Eka ise mask wakuziva kusenza. Even ukuneba. Musikana ari kubva kumusha. Even ukuneba but unofana kutongotaura kuti aiyewa ndakundikana pakati. Ukanotora musikana kumusha iwewe anokudza kuti munhu wacho akamboshanda mumberi kunoti obvaudza kuti Westgate iwe Shamwari ndakamboshanda mpa vana vanonyepa unonzi wakamboshanda unangoti ndakamboshanda mpa chirega wono chichitsvaira yadhapa unogara pasi iwe but munhu kuti angazive Westgate ka angazive kuti Westgate from Mbare to Westgate kupi wombomudzidzisa kana wakadzokorodzawo semistake iyoyo wozomudza kuti ndikwanisa hangu kushanda newe. Exactly, ndo zvananditaura kuti kana akazodzokorodza futi imbomugara naye mangwana makuseni paanouya then akadzokorodza semistake obva kuti unozati papapa wakambozvita handichakwanise kuramba ndikontinya newe. Inini mnichiba ndikuze nanabra ndada issue naye because why handitogari pano nhasi chete ndobata togara pano because ndada ngodi kungoitawo one or two things handigaripo pano ndogara ndisipo ndotosvika akavata ndodzoka makuseni pandobuda makuseni anaita basa rake handinene kuti aita chii chaanenge achiita izvezvo ndinongobuda ndotozomuona kuti after 2 days kuti handeipurisei ona because ndogara chitendera you guys know kuti ndogara ndiri parod handiti saka kuzoti kubika futi ndakangodya thingi futi yake ka1 so ndoba ndakangodya bhadziswa neboys repera parodzidzisa kuti ndoda kuti zvibikwe so haisi problem tikatozonzi chikafu chimwe musi akutokanga bobo paipai ndokwanisa kutaura the rest pamwewo handizoziviwo pane ambobvunza bhuti matso akati hanchizoti ndiyani abvunza kuti munombomusiya pamba ari egeri inini aipapapo panonedza bosi ndosiya mabrothers angu aripo saka ini ndendisipo brother kangu asipo then maybe 2 varipo kana kuti 1 pakati pavo vari 2 or else pamwe aimbotosara ega unofanira kutombokonfirma kune mabrothers ako kuti zvakamira sei hanzi chero isa link akwanise samasibs unodena saka iwo kana uzvira kuti iwo ngwasipo nguva yese iyi kai which means kana munhu akutoziva zveWestgate ka which means she's a pro kugara ndisipo that's the main reason ndakatsvaga muno because ndoziva kuti ndogara handizokwanisi kumuka ndicha zvekutsvaira majuti chandodira hangu musikana unoziva kuti zvinhu zvishoma shoma kutsvaira payadhi kusuka mutoileti nekubika obviously food uye nekuwatira uyu grade 7 uniform nemumba that's it chet nothing how long achikusenzera tazvitaura wani iwo precious uri kumwa aiwa handisi kunwa ini ndiri kumwa mvura chete ndambonzwa kunge wataura kuti 1 month here kana kuti 2 months bye pane pama muchitaura kuti communication musikana uyu haana kutaura kuti ndiri kuinda kuoff ati ndiri kunotenga zvinhu saka chaangazofona achitaura kuti ndazotadza kuuya kushopu aenda kwaok kunotenga oti ndazotadza kubva kwaok ndakuuya mangwana zvinoita izvozvo saka kutaura kuti angaine plani yake angaitwa neplani nekuti kana ati ndikuinda kumbare haangambofona ari kumbare kuti hanzi ndatadza kuuya kumbare atadza kuuya kumbare mabhuruku acho awatenga zvemukati zvacho hapana andozvona angaina unotenga matumbu saka iyo alright wonuzvati matumbu ndatadza kudzoka kwaok zvine zvichireve chinhu ndakuya mangwana
Taura va ipapo Marco haigona kuitireka ipapo. Parichiri kutsvaga chete matumbu nemaguru. Matso ipapo wanyatso kuitsemura semusystem chaicha kuti munhu ati chikutotengawo shashiko kuti handichakwanisi kudzoka hachakwanisi kudzoka asukwa neshashiko vhiya chaiko chaiko anyatso kuivhiya chaizvezvo zvinonyatsoizwa iwo ndudzwa kuti iwo matumbu ekumbare nematumbu ekuwestigate mapuraizi akafanana. Karakta yameidhi yako taibata kudhara yatobatwa kudhara vana itsotsi. I'm done. Vanhu munokuramba ngoega. Aiwa, ozapa ma-opinions ese aya ka. It's more than 5 ma-opinions. It's more than 5 ma-opinions ka. But there's always one thing in common ipa ma-opinions iwayo. Munhu anonyepa. Nyepa, aiwa. Nasi kuti maswandisikisi. Anotapasukubuda ma-okay. Apa okay inovhara na7. Unzi ndichiri ma-okay nyauya mangwana. Guys, vanhu munoanalyze guys. Aiwa, but analyze zvemhando yepamusoro manje. Because iwo haungandudzwa tizoudwa inombare apa ma-10 off amaudzwa i3 ka imimi amamiswa imimi i3 ka ma-10 off saka 3 ma-10 off iwayayo 3 ma-10 off iwayayo amaudzwa imimi ari 3 munhu achizi ndiri pa-10 off yakati hapana kana 1 10 off yamaona munhu. No, it's a different. Uyati hanzi handi uyawanawo pay mari iri kumupengesa zvogona wadaro futi zvogona wadaro pay yake zvinogona handiti achipengesa nepay anogona kunge akapromiswa nemufesi kuzama iwo ndoda kuti kukanda pakitchen saka ndofunga anonotenga tumagurosari anonotenga tumagurosari tomudheni achitandisa mari yake. vasikana muwaziya mushere kana vada munhu ndichishandisa mari yangu ndichitenga zvinhu zvemumba. Unenge usati wada munhu. Vasikana kana vanyura vomurudo. Iri pandiri ndinogona kunyura murudo zvekutadza kufunga ka. Love is blind. Love is blind. Yekusvika pakutandisa mari yangu. Rudo ibofu. Kunyura chaiko chaiko zvokusvika pakuishandisa mari yake. Peyete ndinofambira pa2 months ndosvika ndikutimumba. Ringonyura zvemurudo mulavhu. Shero muita Edna wekuita feedback from Edna. Edna kwazi tangoita feedback wenguwai. Ndiyo. Hasi Edna. Mendi michi-unmute. Kanimbocha mute memosaka. Kuti iri kubva kupi? Iri baby. Saka Precious ndiwe. Ndogoita inini ndindenga murumu. Ndikwa Edna. Ndikwa Edna. Memo kwa uri kune ma-echoes. Buda udzoke futi. Hanzi mai vangu akangoti asvika within 3 days kwakutora doro kuno. Amaranga. Hanzi musikana wamai vangu akangoti asvika within 3 days kwakutora doro kunomwira muspe takazoona dhakwa achitadza kumuka munhu asiri liable anonetsa. Shero anodhakwa ari mumba ari nani shamari anodhakwa ari mumba ari nani because you can see munhu
You can take care of kwere kuti mwe munhu anodisappear zvachose kuti hauzivi kuti ari kupi. apa ari straight asi kutaura chokwadi. Waona manje apa ari straight tinongogara tega unoziva. ozainini pane zvandadzidza nhasi ka pane the conversation iyi yataita yese kai I've learned one thing. Next time andinoemploya munhu wemumba anoshanda mumba, I have to engage a lawyer, then we sign a contract, then we lay my rules. You don't need a lawyer to sign a contract. You have to pay that lawyer, right? You don't need a lawyer. You not draft as very reasonable kwauri zvaano expect from that person. Iye overenga. And kana kuchorokisa even nechishona chaicho overenga osign. Chete. Unodhindisa una commissioner of what? Hazvina basa kuti wadhindisa as long iye averenga anzwisisa. Ndo zvine basa. It's about kuti munhu chaasaina. Hazvina basa kuti unogara naye pasi kumuudza. Andisana mbonzwa hangu munhu ane musikana webasa anoita zvokusainisa contract. Maybe I should think about that. Hapana kuti it's the first time chine basa contract ndeyekuti unoishandisa as reference pamunonetsana papa kuti lese iji wakati iwe unoita 40 hours per week and iye ari kuita less than that because ari ngopa ma-excuse 2 weeks every 2 days ndarwara. That means ari kuita less ma-hours. Saka unodzokera back womuti ashamani anotakati 40 hours womutaridza paakasaina kuti ndiwega wakasaina apa. Handi zvirimo unomupa kopi yake nekopi yako inosara. And also unomupa kopi yokuti ambonoverenga for days or inoverengwa nasomeone anayo ikoko vari ikoko. Paanodzoka it's either anoti handibvumirana contract izvi or ndinobvumira naye kusaina it means that's why unfortunately ndikushora vanhu vatema. That's why sometimes tiita zvinhu very complicated zvinofanga zviri simple. Ini ndoita photography ndinokusendera ningirikiri kopi yangu yecontract iyo verenga wainzwi kana usingainzwisisi kana usibvumirana naye idzosa kuti handinzwisisi handisikuida todraft a new one. Zvinomake life very simple. Azoti wakanditi unonipa 200 mapictures but apa wazondipa mashoma. Ndo zvatakadyorera mucontract. Simple and straightforward. Patapa zvasiyana. Mira ndikuudze izvi zvasiyana zvakafanana nekuno handiti ndo example yandakuudza kuti zvakafanana nekuno kuSA ndinoziva kuti ndinotanga basa na7 5 handiti ende takati ndeumutemo ndiwoyo handiti kana ndika exceed rubreak chance sana fuande kwangu neniwo. I think we had narongo aringovhundudza kuti kusaina text kudrafta contract zvangofanana verbal neningirikiri written is the same. The only difference ndeyekuti paverbal munhu anokwanisa kuzokurambira kuti anokuti I can't remember uri panzwisisa whereas kungonopula that page womutaridza ationa ezobva muti handi wakasaina pazasi apa. Whereas verbal munhu anokuti ndakanganwa unomuita sei takasainira. Guys, ndauda kuenda nyaya topic yedu yati uyu adono ndakuinda guys ngandiende ndakona ndakungodai musoro wangu ndatoneta oneniwo ndaushaya ndogara sei but anyway mukona wakupisa almost 3 hours tichidiscuss nyaya. Actually thank you for everyone who contributed. Ndadzidza zvinhu zvakawandisa handikunyepera nemamistake maybe handitofanira kuzogasa Lisa Lee auya nemamistake ndakuda kuenda live yangu but let me just say thank you for everyone. Ataura mapoints ake zvazvinakidza zvichisekesa ndichidzorwawo pamwe pandakaresvawo and I really appreciate
I won't even take it as something really offensive, but I've learned a lot today. I don't even know why I'm tanga topic you like that, but I wasn't even expecting to change chitaura. But I think Zatodi Batsira inini maybe like in real life, and there's no bona hope yakadero munomu vanhu vachindiudza kuti you're supposed to do this and this. It's something actually ndatodzidzawo maybe kuna vamwe vatoda kuzama kutsvagawo vanhu vamabatsira vadzidzawo as well. So yeah, that's basically it. Ndasingazivi zvecontract, I think tichatozviitawo zvecontract. Chero ndofunga pane munhu adaidzwa kutaura newe but ari kukata. Ane maecho Edina ane maechos asingaite. Buda udzoke futi Edina. So maybe inini ndadzidza chinhu 1. Handi haye musikana webasa. But ndiri kumbozvifunga unoziva time kuti ungori nayo kuti paunombofamba paunodzoka ka unosvika hapana because papabeda hapana vasikana ndindega musikana saka dzingongwanogona kuti awiki pepa ndombofamba ka unosvika pasingaiti like boys haritsvaire waona. Saka ndozvezvimwe zviri zvokuti unenge wakufunga izvozvo ausi maybe tichangodi takambozvizama hedu but hazvinambobatsira mumangu akati madingotsvaga anokubatsirai not kuti chatisine mari yacho tee tisina but ndinenge ndichinzi ndiri responsible ndiri kunoku not kuti ndiyotite mari yacho vanhu vachibatsirawo vabereki. Togona kunge tiri wrong Shero. Togona kunge tiri wrong wakatsvaga kana kuti kune munhu asingaite. Variko vamwe vasikana vakatendeka kunzo vari straight. Vasikana kuti zoni they are very very honest. And vanosiyana vasikana. We can't base vana vasikana vebasa vese nemunhu 1. Vanosiyana vasikana vebasa. The only thing ndekungoti zoni kana tangoleerana marules tisati tatanga basa. Then tozotarisa kubva ipapo kana taleerana marules kuti marules ari kuteedzerwa here. Kana marules asiri kuteedzerwa takanyatsoziva kuti maya hatisi kuwirirana kana kuti tiri kuwirirana. Then we can discuss izvozvo kuti maya hazvisi kuita sei, hazvisi mupendero hausi kuenderana. Togona kunge tiri wrong, havasi vese. Inini personally ndikudze chokwadi personally zvangu inini ndaiva ndiri against zvokugara nemunhu personally because ndaiona kunge ndisingazozvigoni but ndakaona kuti ndinozvigona because handitorina basa nekuti atosura chai because time yacho ndendisina but this drama ndona ndisingazodi but ndakufunga kuti maybe what we can do is tinongonotsvaga munhu uya anouya otajuti makuseni nemupanze nemutoilet. I actually did that like for 3 weeks. After 3 weeks taita agreement yedu tataurana nemunhu uyu. Mind you ndasikatobvoti munhu womuraini from the word go ndataura nemwa mom so on that ndikuti mukazonzwawo vanoda chinhingirikini so ndotaura naye sikeyawo wangwa nemunhu wawanoziva but inde asingamuzivi mukadzi yeye ndobva ndamupiwa mukadzi uyuyu. But mukadzi uyu from the word go unoziva personality yangu ndiri munhu anotaurisa kuti asei painternet. In real life ukatondiona ndinenge kamuka kuita reserved kamuka ndinako so kandaisatoziva kuti pamwe ndozvandiri. Saka tamuona mukadzi uyu kati iyi ndo personality yangu yepainternet ke pandikuiona in real life utsandi kutaura kuti kungokosvitasa paglass. But I was like, man, let me just see. Then, but I'm not going to Saturday mukadzi 3 weeks then anyatsa kugona aimuka 5 am oyaita basa rake chichimwe ndozvaitika then ndonhampa mari yake every what akangouya this other week tataone 3 weeks tione zvakanaka ndatoti I'm happy because nango zvemanhiri ndingobika tega tichingobhadhara chingodero angoya from Norway mwe musi akangonditi mari yako kundipa ishoma swenziya ishoma mari iyoyo ndoti iwedzere ibe for example from $5 kana to $10 per week anditi aita sei ndamuti 10 inini $10 andikwanise because that's not what we agreed
pekutanga. Mind you, this person ayasoja zvatoya so far tasina issue naye, and even ndikamuona mikira godza tomudza kuti nangu andizvigoni zvemagroup zvouzotanga kuti what is iwo unongosvara zvidero, but doesn't mean kuti I have to invade in your life. Your life is your life, my life is my life. Handiti ka then boys ranga rati sitasuda kuti apinde mubano kuti zvipanzi chite bobo zvadii pepe adero ati mari yokumpa ishoma apedza zvikanzi iwewo wakandibhadhara last boss pese pamaweeks apa, iwewo unofanira kundibhadhara Thursday manheru instead of Friday early in the morning pandotanga pepe, so that money you have to give me money. Saka ndivaraigara pasi kati iwe cheipanana zvakanaka on time, saka chii chakanetsa Friday ari kubva anditi iwewo unofanira kundipa mani, ndikati no it's fine no problem, inongota sei tinongoti zvawataura zvachinhu izvozvo kana wati Thursday manheru bo paadzoka futi mbatina ndakangamwa andichadi kuti iwewo ndipe Thursday manheru andikutaura ini ndakuda kuita off yangu from Thursday Friday Saturday, ndikuda kuti inini duty rangu nditange iri Sunday, zvinondiita zvakanaka kuti calculations dzangu dziite. Kati no it's fine zvawataura ndizvozvo. Zvikanzi saka iwo zvinhu zvinoreva ndezvekuti unofanira kupa salary yangu iyo yewiki tainga takati week musi weSaturday manheru. Ndikati bo no problem, ndobva adhimanda futi zvimwe list racho rakaramba richingoenda bosi naingo muti bo zvese ndasingamboti kuti anaro naye nengo muti it's fine no problem, it's fine no problem. Akati ndoda liquid yakati ndoti no problem because tatinawo maliquid acho nemutori watu ndoti no problem. Akandoda pepe munopa maliquid itaimshwedzera nekasafe no problem. Saka mine kuti akabva afunga kuti ndofunga musikana akapusa here kana kuti abva ati ndariwana dunhu rangu raninoti jese bobo paakatanga kuita mademands ekuwedzera salary manje. That's what akaita times 2 per week. Ndikati ini nangu handikwanise mari yamukutaura iyoyo. Zvikanzi yeah because ini kumwe kwandinomboita ndikati handikwanise. Zvikanzi saka alright munoizoiwana zvarini mari iyoyo kuti munge muchinikikina. Ndikati handizivi. Then ndobva kutanga kuti mabhini iye anenge ada kuti unorasa kana kuti bhini ane one of my brother ina zvinoita zvakanaka. Ndikati why would my brother accompany you kunorasa bhini? Handiti hanzi but that why would I allow my brother to accompany you kuti unorasha bhini? Wana manje brother yangu bayarambawo akazviramba izvozvo akati kwete vazoya na someone manje ndobva anorasa pepe vatanga kuti nditsanangura zvakanditsanangura kangu mujinga muteerera hangu achitaura ndikati saka achiramba achita zvaaitaka. You know what I did? Ndandisitomborina imwe option yekuti maybe ndingawana mumwe munhu panguva yeye ndopandakazita uyu wekuti timboona kuti anogara zvofamba sei. Ndakangomuti you know what mother, let's just end the contract. Ndakamiita ndikati you know what mother, let's just end the contract because I think mademands enyesa mukuti ndamanzwa, but at the end of the day makuda kundita overcharge. I don't know why, and also why all of a sudden mango ndita triple doubles like that. Ndikati zvikanzi saka when, but I don't know, but atofamba njiende. Zvikanzi saka ngatitaurirane akuda kundinegotiata inini pakuti andicharge yangomuka mumwe musi obva andita overcharge apedza kuti dzoka inini ndina kuti dzoka tite negotiate. Ndikati how can I negotiate? Wandiudze nhasi wauya uchindiudza uchiti ukadzoka wadzoka more than 6 times uchindiudza mademands ako ndikamabvuma, then wazondita double charge mari yacho ichese ichiwira. Sika nangu hazvinaonditira zvakanaka. At the end of the day it's like there's something just you want to just benefit from me, and inini I thought kuti maybe tichakwanisa kugadzira relationship yakanaka, but it's not like that, so let's just end the contract. Akadzoka kati saka ndokwasangozoya nyangwe next week here zvoita. Ndikati no hazvitoiti zvakupera zvapera ndikatokusarungana. Shero advantage advantage yecontract and there is room paunonyora papa kuti maybe after 3 months musainira kuti kana basa rakaita rakawanda tichawedzerana like this, and zvese zvakatonyorwa. Uyu ari kutanga kutodhimanda pasina kana period yamaita yekuti anodzidzira race
but kana wakazvisa mucontract wakazvinyora no akauya nethat proposal iye akasaina contract kuti nayo uri kuti kudini handi contract yakasaina zvakati and period hasati yadini takabvumirana haisati yaita saka uda kuti kudini saka ukasaina zvausingazive handiwaona ndosangana achitaura nenyaya iyayo kuti zoni is rather better kungonyorerana pasi tosainirana nongoita reference zvawakasaina kana tabvumirana kuti tikubhadhara mari yakati zoni iwe wabvuma here ndabvuma kana kuti handina kubvuma kana usina kubvuma no fine hit the road ndotsvaga next person. Saka in other words wokugara ndikuona ngonge ameno maybe ndichazvifeza out in tachokwadi no don't face anything out anga right tachokwadi pamberi pamwari she was okay but akazongouya from nowhere mwe musi hameti chichanchaitika kangouya achiti pamademands nani stop kusvika ndatozoona kuti no iuyu munhu chichanyatsoitika kwaari uyu from nowhere you can't just come kundivinga masikati majena ukazuva richicheka kuti ndoda kukuona pasaidza kuti anewe shero influence pane vanotaurisa pane vakamirira izvozvo vekuti zoni ukana musikana webasa vanogona kuudza musikana webasa kuti hama iwe urupowa mari iwewe ndopuwa mari yakati maya iwewe ina unodhimanda mari yakati sometimes it's influence sometimes undyire and sometimes kusaappreciata hatingazoziva kuti ndezvipi chaizvoachienda anga ari right tachokwadi patikatazogara zvamwari chaizvo chaizvo anouya achienda anga ari right zvake because munenge mune privacy yenyu hakuna mukati mumba umo hapinde then tinoita majuti kuti majuti manje boys ripanapa vatomboreva zvinzwa mashuro avo kuti kudii kuti waite juti rei munhu anotoramba anotozoundwa ndotozowira tsitsi ndimukudzei nekuti ndiye anofara zvokucleana futi time nekubika ndo zvaanoda izvizvo mukudzi anoda kubika uku kumapoto uku aiwa nezvekukanganisirwa anotoda zvekubika izvo asi I'm not worried then kutsvaira uku washi mashura ake chaivo masha manenji Washington kuti sei haite izvozvo inini ndinoda kuudza iyaya ndichiti zoni inini I lost faith nenyaya yevasikana vebasa panyaya yekuti zoni pane wandakatsvagira momzi yangu ndatsvagira momzi yangu ichiti kaenda kusouth inini ndiri kugraft vese achiita madiro up to the extent yekuti zoni ndakazongobva kubasa ndisina kuanaunza kuti ndiri kuuya ndakangosvika pakati peusiku vandasvika dhengi munhu pamba munhu ari kwaari daiwo so lucky enough nendine maspare keys angu inini andiotakura kudaiwo ndiri kupinda mumba mbandadoisa mabhegi angu mbandapinda muspare mangu mbandarara mbandatarisa boys dzangu ndikaona boys dzangu bho dzakakushta mbandarara kusvika kuseni hamuna munhu mumba right ndamuka kuseni baibai munhu haasi kuziva kuti chii maya mufesi akasvika ndamuka zvezve boys ndadaiwo ndabikira boys porridge ndadaiwo so ndinotarisa muwashen basket so iwashe nemawiki mangani iyoyo bho haisi hora mbandanyika musefu mbandachukucha Facebook yangu mbva yamuka ndobva yandibatsira mbva yanika mbadazoona tori munhu ari kuya kuma10 achipinda pagedhi paipai akapinda pagedhi akatondoona ndichitobuda nedhishi ndiri kunoyanika munhu akafriza afriza kudaro so ndoimwe nyaya ndada kubvunza kuti shero munhu anga achiziva here kuti uripo pamba kana kuti kune kwauri kuenda in general hake ndinega ndimboansa paukontinye paakafriza in general anozviziva kuti handitogari pamba ndinongofuma ndiripo but zvekuma10-11 ndendisisiri pamba endodzoka late zvekuma9 ikokoko so which means munhu angatogara kutanga usipo haupo pamba I don't know but ndorara pamba manje handi pamba ndomutemo ndovata pamba
All right. Continuing neyangu. Continue. Tadai also. Apinda bageda ona akafreeza mva akwazisa zviri seko dedi ndandiribo ndobva apinda handakanazva ndakavhunza kuti urikubva upi. Ndapedza uyanika mbatya mba ndatotenga chingwa mba ndatobikira boys dzangu tii. Ndabikira boys dzangu tii papa mba ndanotsvaga makii angu mba ndanotora makii mba ndanotora mota kwana ndakaipaka mba ndasvika ndakangogeza mota. The first thing yandakamubvunza ndeyekuti zoni mabhegi ako ari ready here because Facebook yangu yakandiudza zvese zvaiitika. Paitouya maface pa10 one akatothreatena Facebook yangu kuti Maya iwewe unoona ndijairira ndiri mombe kwauri vachirara mudheni mangu right. Handapedza kudaro ndobva ndamubvunza kuti mabhegi ako ari ready here. Mabhegi angu ari ready. Inomupeka zvinhu zvako zvese. Hauna say anything. Ndanomusiya kwandakamutora. Wandibvunza kuti ndei ndati asarai muchibvunza mwana wenyu. Then kana mazotadza kugutsikana nemwana wenyu mozoya kumba ndozokutsanangurirai. Hapana kana munhu akauya ikoko. From that day handina kana kumbotrusta kusiya anyone nevana vangu. Not even one person. One mba ndatokanda kuboarding. Kadiki mba ndandokasiya kuna moms. Ndobva ndasiya zvakadaro. Because I lost trust nevanhu vekuti zoni I appreciated kuti zoni every time mbatya ndinotenga dzake besides pay. And wazona ndomutengera mbatya size yake ndotomubvunza kuda size chii yembatya zvemukati chaizvo ndototenga zveresealed ndichitomupa zvandisingafanira kuita inini. Andwazona ndopa ndakazona kuti amaya ndakaita overbounds inini yekuti zoni ndakamuitira munhu zvinhu zvakanyanyisa zvokuti zoni akanyatsodakara to the extent yekuti zoni akazozviona kuenzana nevana vangu. Then vandazona hamaya hazvichashanda. Munhu anouya achita basa achienda kumba. Hapana anorara. Zvekuti kuupirwa kana pai kubanzi pane mwana ogona kuzobira abe zvinhu zvese ndoisa muresekiwa mandoisa zvinhu zvangu hapana anopinda. Haatsvaire imomo bedroom mangu haatsvaire. Mai chinoedza ndechekuti samira anenge asipo. Kumba anenge asiko but ichaanotora ndezvevana zvekuwazha chete. Zvevana ndozvanotora. I mean kuti sometimes Shera anenge asipo. Ndesitori pamba zvokuti pangu kana magemu akamaita anotomaita kusvika apera kuti because inini nongondiziva kabasa kangu ndikokutenderera guys. Ende kana ndatozoita wese manje ndinoita week ndiri mudondo. But zvinhu zvinozongobuda chete. Munhu manje ndingatsvaira pamba nekusuka maplates because dhai kana titega dhai ndiye anenge achiita basa rekusuka maplates. Dhai anogona kubva na 2 p.m. achisuka maplates 4 kusvika na 5 p.m. But zvinhu zvinongobuda chete. Saka munhu wechidiki anogona kucontroleka. Ndewechidiki ngaripo ndewechidiki. Zvinoda kuti oza kana pachida kuti munhu ngapagare paine munhu mukuru anenge achimonita. Handiti fanike zvokuti zoni unongoripo kana kuti panenge paine mumwe munhu wechikuru anomonita kuti alright munhu ari kuita sei ari kuita sei. Then unopa malimits ekuti zoni pakati ndopaunogumira. Kwangu uku kusiya kwakadaro iwe unokonzera zvevana nekubikira vana. Inini kana ndapo inini handidye zvinobikwa nomunhu musikana webasa. Is rather ndinobika ndega kana ndinoenda ndonodya mazondo kana kuti kwandinoenda ukoko kana unogocha ndichidzoka ndouya ndovata. Manje ronzi murume wacho anenge ane chikwamba hatye zvandinobika rume yake haibatiwi. Zvezvo akatonaka manje ndikadzonzi ndine chikwamba. Anozare chikwambo. Nendiri safe. Nenditori safe.
because yandakazonzwa manje yaitika ndeyekuti zoni pauya machinda specifically muchinda 1 wandakatozoziva ndichinongedzerwa nemudhona wangu kuti dedi muri kuona mufesi uyo anoyachirara kudheni to the extent yekuti ndakatozona approacha mufesi wandikamuza kuti une chivindi chakanyanyoita sei chekuti zonouya uchirara mudheni mangu wothreatena vana vangu akatozogumisira kukumbira ruregerero kuti upfugama pane vanhu kukumbira ruregerero kuti sori mudhara zvakakanganisika chichichi ndopandakati amaya uyu ngaide sei ngaruye pasi ndopandakaluza trust yemusikana webasa from there ekuzopinzawo munhu mumba achisikorara uyu akapengawo mune vana vangu inini akashinga isi firstborn yangu haitauri but ndapo inini tikarova marounds atoita tiri mumota mai akavarerwa ndikatenga maice cream tikaenda kuchicken in Daddy, can I tell you something? Ndeipi baby ndiuze tinzwe unkera so rese dhiri do ndakutoziya ndikatenga maice cream daddy vacho vakangwarisa vakuziva weakness yevana vakuziva weakness yevana unoenda kuchicken in kana kuenda kuwater world koka muswera muriko anditi maswera muriko ikokoko hauna zvaunovhunza kuti chakasara kusvika pateni unotange usina basa nazvo muri kuenda kuwater world mapedza ikokoko mamaenda kuti amai upinda kana mujeti maimemudza kuti amufana uri kuda chii adeti pane sinikera ndikuda rakadai ina unotora sinikera uri kuda utora sinikera atora tadya taguta atora masinikera ake mbatya dzake taudriva takuenda adeti mukera yakasara ichiitika paya do from A to Z. Manje unotrasta sei kwapo kana mwana wako achizokunyepera Mr. Precious okay andakunzwisa kungacho saka ofighter off when aigara ipapo ndakamusiya nchiti agare ipapo akatarisa madhoni mbozi momuzi vangu vari kusouth you see okay andinganzwisise the full details but ndiwakacreate a situation kana achigara ipapo time yekuti anospakwa neboys anowana kupa time yekuspakwa neboys wekuti nendisipo iye anenge ane vana aiwa urunzwa kuti when I say boys social life that means ari 24/7 ka hana social life saka mafesi anotoya padheni ipapo aigara padheni eka ndiri kuti I might be wrong ndikuti wakacreate a situation since aigara padheni that means ari kudiwa 24/7 hana social life so it's obvious mafesi anotozoya padheni so you created the situation masundays and another thing anditi how do you prove kuti zvakaudzwa nevana wako chokwadi handiaproche munhu nezvandoudzwa nevana but ndakazoaprocha munhu ndakapruvha panyaya kuti zoni munhu wandakanongedzerwa nemwana kuti uyo ndiyairara padheni ndikanomubvunza akanopfugama ega akakumbira uregerero but azopruvha kuti ndiyairara padheni ega akapfugama akakumbira uregerero kwere kuti ndakatrasta vana handibvunze izvi zvinenge zvataurwa nevana ndinozviwanira ndega but the moment ndakanozonoaprocha munhu kati maya iwo akakupa chivindi chekuya kuzorara padheni pangu ndiani akapfugama pasi akati mudhara zvakangoitika so ndiregerere mudhara haadi chichi ndopandakaziva kuti ichi ichokwadi so advise atingape shero tomutisi kuti atsvage munhu wokunze here kana kuti atsvage munhu anogara shero ngaatsvage munhu anogara ipapo here kana kuti atsvage mumwe munhu anenge achiuya varipo vasikana vari trustworthy zvakanyanya stereki munyika it's only that tinodhumana nevasirivo chete zira ripi guys chimbonibatsira yapa zira ripi wechikuru handizodi guys munhu futi muhombe kwandiri anozokwasawo ndibhula inini maibata vechikuru vanoziva zvavari kuda kuita muupenyu vechikuru mazera api muhombe kwandiri here havasi vese pane vamwe vanoningirikira zvekutaura shero
kuti uzovakorekta kuti angati uri kuvahumiliata one saka unototya kuvakorekta yeah. Pane vamwe vari very decent yokuti zoni iwe wega you don't need to correct them, vanoziva zvavanenge vavinga. Kwete vanozondibudakagai anoziva zvaanenge avinga for the first time, but kana munhu agarisa pabasa handiti ndo panozonetsa ipapo. Ndopanoya nyaya yemarules. For example, ndozovaona mumwe musi vachida kudziudza dhai vachimuti siyaponita so koda kumuita zvokuda kutomuita zvezvokuita kunge mwana wavo. I don't know kuti ndozviexplaina sei, but kuti like the way atinotiita dhaika, inini dhai personally ndotozviziva ndinomuspoila personally, ndozviziva zvakambopopoterwa nevanhu vese muno. Vanhu vese vakapopota, mai vanhu vakamboita meeting vakapopota kanzi mukumuspoila. So dhai like ane foni yake, ane maheadphones ake, ane zvese, nyangwe ndikamunadire nanhamba sakazvo. Dhai akaita fish pond yake ndio zvaari kuda that time, handina kana problem nazvo. But let's say male unogona kumuti uri kutasa kana kuti dhai anogona kuita 3 hours ga akatasa hove kudai so ichifamba mufish pond inana problem nazvo. Saka pangomupiya veve kana kuti male vanenge vauya ka vanogona kuita sei kutanga kuchimutsiurira izvo zvokunzi usagara ipapo uchiona hove unodzionera ibvapo kana kuti ungobata foni uchese handizodi izvozvo. Like ndoda kuti I feel like marules andakachitaura papa mutemo ndopandakadzidza inini pekuisa mutemo, ndopandakatanga kuisa mutemo ndikati pawana vangu kana vandoudza inini hautsure vana kana kuti si but semwana waunongochigara naye mwana anoda kutsiurwa, mwana agara anogoda kutsiurwa awo patakasaita siri izvo that ukaona mwana kuzviramba izvozvo. But for example ukazonzwa pane pamwe I remember hangu so ndakazonzwa kuti taurirwa uri kutwa nadhai nangu handina kufarira that day, but I didn't say anything. But unombona ndinogona kuignora, but ukanzwa chinhu chikasvika chikati ga apa pahati apa, it feels like something ichaita offside, but I didn't say anything. Mwana anotsurwa mwana, but ane matsuriro aunoita in a good way. Unoguruma vana kurespekta vanhu vakuru kana kuti vanhu vakagarisana navo. Unongoguruma vana kuguruma vana chete. Anozviziva ka, but munhu iyeyo ka ndaasazoita kunge pane boundary yaunopa, pane boundary yaunopa kana pari pavana, pane boundary yaunopa, limit yaunopa kuti aiwa ukaona mwana achiita musikanzwa mutsiure, ukaona anyanisa kuita musikanzwa zvokuti audaiwo ndiudze inini. Asi ngerimwe zuva iroro handina hangu pamwoyo pangu pakapisa ini ndazonzwa kuti ndofunga pamataurirwo aitwa naye unoziva inini I can say anything and anyhow zvandinoda kuna dhaika, but ndinoziva kuti ndini sisi vake waona manje ene pamwe ndine ndisingatorevesi zvipo anditozviziva. Dzimwe mwana unogona kutomudedza kana ka 10 aripo zvakapa papo ozosimuka ouya, but inini ndechoziva kuti hapana pandombosvika ndomudhodhonya kana kumutsiura kana kutaura naye nezvehasha kudero. Ndongotaura kana ari kure, kana asvika nda kutotochinja nyaya takutotanga kutotaura zvimwe wototi naiwe so chatopera. But ndikanzwa mumwe munhu achizviita think mwoyo wangu unorwadza ini. Inini ndosaka ndakazokanda mukuru kubhondi. Inenge iri nyaya yebhondi yako nemwana inenge yakanyanyisa handiti uri kuona. So umwe munhu anogona kuzoona kunge akamutsiura handiti unozoona senge kuti hai munhu anya kumutsiura zvezvakukubata handiti uri kuona. Zvakaitika hako ka1 but zvakasvika that thing hazambochinzwa but chakasvika ndikatombotesaka kumashuti dhepu ndari okay here kumashure ikoko ndakutaura but ndakatotasa basi tikati is he okay zvaitika ndakutasa nhango muna akanyarira bharamba achitaura but zvaurikutaura manje zvaurikutaura iwo unofanirwa kudzidzisa iye dhai how to respond anewe and how to respond with other people. You have to balance. Unofanirwa kudzidzisa zviri balanced because
like you're saying kuti iwo hantu unomudaidza kuignore iwo ukasamudzidzisa kuti izvo you don't do it to other people for sure achazviita to other people. Exactly. Mwana anofana kungokontrolewa so ungompa mutemo sekupa kwaunopa mutemo musikana webasa mwana unopa mutemo mwana mukuru kwauri kumuregeredzesa don't disrespect chete but handisangupona munhu anokushungurudza aiite mnandi handizokwanisi kuti I don't know kuti ndikazozviwana zvichiitika ndoita sei. kune kusiri kushungurudza shemu and I feel like zviri right kuzviita ndirini rather than kuti mumwe munhu azviite. I think hazvinyatsondiita zvakanaka ini. Unenge uri kuconfusa mwana. It's like kukura kwatakaita kunzi momzvano kuti usandipindure back, then the next thing vanoti wandipindure chi. Takakura chiconfuswa on how to respond. Wani mibonzi wanyarirei ukapindura wanzi wapindurirei. That was confusion. Saka ukamudzidzisa izvozvo zvokuti iwo 1 minute kana ane wanofunga nerespond yakadai ukasamunza kuti no iwe the way andokutreata is different unofanira kuziva but doesn't mean kuti munhu wese anoapply the same thinking over you. Unofanira kuziva kuti amwe vanhu hazvi kutsvaga munhu muhombe kwamuri ka ani munhu muhombe kwanditi ndikuona ndichaita problem ka ndinovaudza sei kuti nhai maimi kana nhai maimbuya nhai mai group dai madai panonetsa ka ipapo unotsiura sei? Aiwa nyaya yandaona ndeyekudai so handiti iwe shema ukachitora munhu handiti unochigara nevana uchivaudza kuti mufana kudai so then uchiudza munhu uya kuti uyu ningi ane weakness yakadai so uningi ane weakness yakadai uningi ane weakness yakadai ndonyaya unofanira kuita munhu waupa andastanda kuti mumwe nemwana ukaona ndikasvika redhende achiitwa kunge ari kushungurudzwa achiitwa seika vanoenda weni ndinosara togara togairiwa because dai handidi naye gaizi ndosaka ndiri kutaura kuti nini ndosaka ndadecida kuti munhu anouya achisenza harare pamba kana kuri kusenza its either anouya achitsvaira mumba chete obika kana owacha mbatya apedza oaina ndedzevana chete hadzina kumbonyanyowanda kubikira vana chete kunombowanda kutsvaira mumba chete oenda kumba Sunday hauyi zvekurara hazvina basa awo but whole day handiti anenge achiswera nevana anoswera nemwana anoswera ne1 mudiki ezvinezvi apo pachikoro nenyaya yekuti zone muchemberi akabva kusouth akadzoka saka which means anongosenza achienda muchemberi apo zvaanani pakuti muchemberi anenge aripo achidhila nekadiki akaka munoziva kuti mwana ane manyawi imimi vanhu musadare aiwa kana paina mbuya vake hana manyawi hanzi mwana nemanyawi aiwa paina mbuya vake hapana manyawi mwana nemanyawi imi aiwa mbuya wachona vanorova kwete mbijana neshamu aiwa kana achiziva kuti mbuya vachona vanokontrola zviri right manje ukazoregereta mwana uya vachirova zviri right rather than kuti mumwe munhu azosvika achirova kwete mumwe munhu kurova aiwa arovi zvake but anenge achimutsura anongomutsura in a good way but akapfurikidza pane shamu but anangapachikuru vacho ndizoona vachirova jaya zviti but hapasati pamboitika hako scenario yekuti zoni ndakanzwa kuti kamudiki kakarohwa nachi aiwa kanoteerera saka kubva mbuya wacho napakadzokauti hapana problem yandiri kufesa uyo anongo achita basa achidzokera kumba oita basa nyaya iripo ndeyekuti kuti mukwanise kugara nevasikana vebasa handiti mofanira kungodzidzisa vana venyu kuti no iwe ukadanwa naanti kana kuti ukadanwa namaini unofanira kuteedzera unofanira kudai soso unofanira kudai soso unofanira kudai soso ndonyaya inenge ingoripo handii muri kuona ndokuti paite vakadzidziswa nambuya vachona ende uripo vakadedzwa kana newe vanouya vachizoita basa anotodedzera kuti gomati
alright gogo ndazvinzwa handiti zvirati mwana akatodzidziswa mbuya vachona varipo hapana mafaniso unoti ukadana mwana kuti uya uite chakati oti hanzi uya uite chakati kuti ndezvekwenyizvo imoti ndiri kuti mwana apindure musadareni aiwa no havazopinduri like inini for instance uya atombo inandipindi nyangwe ndikapopota sei haatombondipindura kuti anongoramba akangonyarara achiziva kuti pamwe ndezve 2 seconds idzodzo zvatopera after the words ndakutomubvunza kuti mangwana uenda nechi chikoro uya utore chakati chakati or else ndomuvigira chikoro chikafu chake kuchikoro ndinotoita follow up tikatoona kuti nhasi I think ndakakangana kuzova ndame mangwana makusiyisei ndomeka sure kuti ndiri pachikoro pawo nechikafu chake disrespect kana gogo vachona havadi kana kutomboiona yandoziva kuti disrespect pana gogo that's why ndichitaura kuti imimi ndimofanira yatsopina vana kuti aiwa munhu wati kugara naye handiti just kungomurespect wekuti chinhu chakangoita sei chingori right chakanaka zvindo zvandikureva zvokuti inini even kune uyu waanoteedzana naye handisati ndambomuona achiita zvekupindura kana kuti zafu kana kuti chii anongonyarara nachirara zvake dhai munhu akangonyara haapinduri zvekutopindura handisati ndambomunzwa unless zvichiitika but handisati ndambomuhwa achipindura even mutevedzani wake uyu unozouya uyu uzoda ndotoona ngati amen let's see pamwe ndine ndichingofungira hangu nekuva overprotective but ndongona like for instance zvakaitika ka1 I didn't even like mataurirwo akaitwa naye panguva iyo and I didn't say anything because ndakatendeuka ndichitati ndakatoti ndoka ndikatodeka ndakatorwadziwa pamwoyo ndakarwadziwa ndakarwadziwa ndikati utorena dhei achiita zvinezvirekaita seiuzi because matauriro aida kutotanga ada kurova ndikati ndakatotendoka ndikatidongorera udeo so tikaona akamira bvango chikora bvaramba kanyarira mbazongokoti dhai munhu unokumidza kuridza masituations ende ndaona ngepersonality yake anokurumidza kuita munhu calm down ndo personality yake ndozvandiri kuti inini zvevasikana vebasa ndo pandakazvibhana because Facebook yangu yakapindura kuti pakauya mufesi wandiri kuti izvona akachikidzira mwana wangu akachibvunza zvanzi zvakatanga rini kozvamakuita izvi nai sisi mufesi mvata zvanzi ayo mufana ziya zvakutaura zvanzi iri bo dhedhe vari kuuya aifunga kuti ari kujuta saka pakazondonongedzerwa nzi handie mufesi airara kudhenu ndinoti iyo akaupa chinhu chekurao dheni amufesi abva apfugama mubva anyazoti ndikumbira muregerero mubva ndaziva kuti ichokwadi manangotora ndati mabhegi awaredi here tora mabhegi anditi ndokusiya kwandakakutora from that day handidi kana musikana anorara padheni kana ndasei kana ndasei munhu anoshanda achidzokera anoshanda ndikaita problem zvongomira zvakadaro kusvika patime kuti ndastable kuti zvoita hanzi nauyu before hanzi itai family meeting neboys ako yogara nemunhu webasa uchinzwa their own opinion let I speak his thought before musati maikira right dakudza example pandakatora uyu inini ndandisinganasomuziva saka manje boys parakazonautikira vamwe akati mai munhu aite umwe akati anoita musiya uya handitya but pakaitwa discussion vanhu vakati no right kana mati ngauye mimi ndaasafa akapinda mumba munhu yeye ende for sure haana mvura apinda kana mumba step aigona pashe ipapo that's it because boys rakaramba ende handikwanisa kupikisana navo because panapa pasi pamba pabereki saka we have to discuss even before ndatora musikana uyu ndakaita meeting navo ndikaudza so munani but munhu auya through mama handisi ndamutsvaga auya through mama ende iwo vaigara chitodawo kweduko because tikoda kuzoita sei kana katinetsa anongodzoserwa ikokoko because mumwe tisingazozivi ende futi nyema uyu vasikana vebasa mabrothers angu anogara achiti ngatisiyei mama vaite hende nyaya idzi because ndo vanenge vaita background wati akanetsawo asi siyai mama vaite izvi imi musatsvaga muchagona kutsvaga mobva madii mobva mabhaizika regai mama vaite ende futi the other thing ndekuti regai mama vaite because mangwana vakafamba chinzi kapu yenyu yakatogwa nanhingi munhu ndiwo vanenge vakamutsvaga mama ende nyaya yekwamuri because munongoziva how it is hamusi mumba medu ndemavabereki
So ndo agreement yapakaita. So isusu tinechingoti kaita issue todai todiscuss namama chingodero mama otudza kuti go ahead chindawana so. Saka zvese zvinenge zvaita chiyochi go through kuna mama. So ndezve zvimwezvo akasvikawo handi kunyeberai akaita mistake boys haritomboiti zvekutomboita beat around the bush vanongotaura amatemba anga akuda kutaura muswimming pool iringe ridemba rabikwa iroro havatombohwande ndinenge ndofarangara kumuka but havazomuudze iye vanoudza inini manje kuti demba razuroka ndoona sekuti ranga rakuda kumuka kubva kuwafi unakotozwa kuti hakugoni kubika. But inini hangu I believe ndisadaita find hangu chokwadi hangu rori zvakada sei I believe zvotaura nevana vangu vanonge vakandudza zvakadai uka I believe kuti vataura chokwadi but handina reaction andoita until ndazotsvaga ndega chokwadi kuti vari kutaura sure here vanhu vari kunyepa. But most of the times vanenge vachitaura sure. Most of the times vachitaura sure. Tatandara asi toko rangu rekupedzisira ndingoti sheroka chingoregerera musikana uyu panouya mangwana otaura naye ogara naye pasi paunogara naye pasi wochinyatsokumpa mutemo zvakanyatsoti kuti 1 2 3 4 nomutemo yangu yakamira so iko zvino zvawanditiraiza handina kuzvifarira ukazvipa mafuti unobva waenda zvako. Option B. No, hapana option B. Sit down and talk. Alright, I sit down and talk, but then there is also an option B kuti anogona kunge pamwe atoenda kumufesi wake asi kudzoka zvogona kunge zvaitika izvo. Handiti mbatya dzakazisirwa mumba imo zvebasa reu paopposite pedu wani vasikana 2 vakauya vakaenda vakangosiya zvibheke zvavo zvongori packed up to now. Unochengeta mbatya dzemumwe munhu. 3 months zvirimo zvibheke. Uchengeta mbatya dzemumwe munhu. Nini patinoenda kumasvingo ndongonoudza hama dzacho kuti yamutire zvibheke zvemunhu wenyu. Kana aenda. The floor. Good night. Next option. Mangwana kubasa. Bye guys. Mangwana kubasa. Bye guys. Bye. Edna, good night. Nambotaura guys. Lisali akangofreeze ari pakona. Ari kunzwa nyaya. Lisali Dayozoti good night. Ngonyera ndakatokutanga mwakauti uripo. Dayozoti good night. Ndakandi end live yangu.